guys. Hi guys. Katie Tabizolo, how are you? Hi guys. Hey guys, hello guys, hi guys, hi, how are you? Take guys, move a share life. Mwanasikana ndeipi? Mwanasikana ndeipi? Hello guys, guys, ngotega ivamwe. Imi guys, chingotega ivamwe tisvike pa 300. Tega ivamwe guys. Kanifana kumurisa hangu vanhu. Vanessa, hello. Ellen Chasima, zviri sei. Jubilee Takamaya, zviri sei. Nemi takalani mule ari kupi. Takalani mule arova. Shamise Femai, zviri sei. Mwanasikana, thank you. Josephine Dube, thank you. Queen Crunch, how are you? Tsunki Male, zviri sei. Confidence Chikuya, how are you girl? Muri sei guys, Winnie. Zvirikudi, thank you. Kambanga tichaona, tiri boys uri sei koko tichaona. Amanda will kuri sei, kudzimukiwa wangu muningina pa ozi uri sei. Bibiana Julius, zviri sei. Pauline my junior. Hanzi masana mukugula. Kone kagara singa glowy raskana. Vidire kaya kudar. Kagara singa glowy. Kagara singa glowy. But mayengo nivenga sama msinga mboni ochakana kachadeta kuglowa ndakagara nchiglowa guys. Kuchena ndakagara nchingochena kugeza ndagara nchingogeza. Ndinotongogeza zvezera rangu imi zvekungafoti ndogeza ini ndogeza because zviro zvindikadai so hapa dzangu guys hamuoni kana muine svina kana dzei dzakatochena hanimaona hesi beta nobel zviri sei anzi vanhu vari kuchechi ndadzoka wani kuchechi Faith moyo yes Ellen Chasima zviri sei problem ndekuti nini kazhinji kacho ukaona ndakatsoka kuchena ndochendera kuti activity yangu zhinji iri kuchechi activity yangu yakawanda iri kuchechi zvimwe handinyanyi kuwanika zvekudaro activity yangu iri kuchechi ndokuzere activity yangu hanzi namai David zvanasi muri kubvira mai David naiwe mai David asi mai David ndakana ndichibvira zvekumachembera uku zvekumachembera uku ndokwana ndokukwidza uku kuzvichembera uku ndopinda chembera uku ndopinda uku guys ndikuseka Katie anzina Katie sense of fashion needs thank you Katie thank you atakupfeka kwazvezera shamwari unoona chero usati wadaka unongolimitwa nenyaya kuti kana vana ava vasikana vakakura kana vakura mai mwana iye zvaunenge zvaunofarira kupfeka ende zvaanenge oda kuti muchapfeka zvakafanana nazvishaiti saka iwe wakutopfeka zvezera iwo vasiya voitawo zvavo zvichidiki nokuti kuti chongo chipfeka kashoti kakasvika muzasi memarako kudai hazvichaiti andiona saka kuti orega iwe wopfeka isitodiwo topfeka zvinoindiranawo andichiwaona ndo dambudziko rinenge riripo nevanasikana ava andiona hanzi nawini nasi pakanyanya kunakisa shuwa here wini apagona nhasi ndazvipoda ndoga mene ndisakamikapo ndazana ndiri kuzvipoda ndoga mazana ndiri kuita kumiramira ndichizvipoda ndoga handisi kumbojaidza mai mwana ndotoporonga ndichipoda ndiripo pagirasi ipapo handisi kumboita hanzi munoti kundawo isita kuita kunge vahombe kwamuri Agnes I don't think so yeukai muramba china zviri sei I don't think so asi panyaya dress kanizoti zvinongozoenderanawo nekuti mazera echidiki anozongomanya kupfeka zvavanonga vachiti izvi zvakanakawo isisi munguva sevanhu vati kure tichiona zvisina kunaka asi kuva nevechidiki vachiti zviri kutrenda handimaona saka isusu hedu hatichanyanyi kutenga zvinhu zviri kutrenda izvi nekuti chimwe chinhu chinogona kutrenda asi chakashata
ndochokwadi chinogona kutrenda nokuti chabuda chakapfekwa na celebo kuunze kwenyika uko but mukutrenda imomo hachisi chinhu chinenge chidakadza chinhu chakaipa kwete munhu anotika chinhu chake chisiri kutombotrenda anomaona but chakaiswa mudoba chakanaka saka zvokumanisana nematrend hatsiyanisa kuti takutongotsvagawo imwe fashion yekungoti yako yekungoti inenge ingori decent zvokumanisana nenhingirikiri netrend unorasika uchiti ndikumanisana because ndokana chiudzaona ungati zvokuti munoona paYouTube ani akapfeka chakati moda kuteedzera muchinotenga it's not for everyone. Musateedzera zvinhu kune vane bhodhi dzacho kune vanofitwa antika kozoita zvimwe zvisingafitwi musangoteedzera ndichinguva dzangu kudaro hamoti nechireva here guys nemi hai saka eshite chingodaro andimaona imi vechidiki mune fashion dzenza munenge muchimanyawo nadzo handi isusuwo vechikuru tichimanyawo nekufashion dzeduwo dzevanhu vechikuru chingoti chiwo zvingobhalansa handimaona techingoti zvibhalansisa izvozvo Non-K Banda, thank you previous receiver guys kutasagwa ne 45 people tishike ba 350 so zvakondari ku church munesi mangava thank you ndagona ka ndikuzama wena ndichagona chete ndichagona shamisa femai andandawa nekutukwa kunzi ma eyebrows anenge hendru yedo ndandawa nekutukirwa ma eyebrows iwaya hanzi true dressing inoendera ne body ema because ukada kuenda kunozvimbundidzira nokuti waona chakapfekwa nanhingi anenge ane body yacho yoda kunopfeka mai mwana pamwe uri flat basiseni kudai woda kunopfeka unosekwa nevanhu same chinhu chawasekerwa dressing iyoyo uchizonzaka chakapfekwa neumwe munhu ane body yake yakanaka vanhu voti wow woshiya kuti asi kundivenga izvo hapana kuvenga aiwa body yako haienderani nezvinhu zvaunenge wakapfeka andichiona saka munhu ziva zvinoenderana nebody yako kuti nona mazuva kana makambozvitarisa kuti mazuva ndakafuta pamazuva apfuura streka ndandisiri kupfeka zvinhu zvakabata makambozvinotisa kuti ndasingapfeki mabhandeji dress aya because ndandava nekatumbu ndandakatobvisa mabhandeji dress ese madress ari straight ndakababvisa ndikatomaisa pawega ndandisingapfeki because ndandine chidumbu waiti ukapfeka anditika dress chidumbu chinenge chakadaiwo kuita kunge chihamti damti chitumbu chakaenda mberi Burkina Faso apa yanga yakurauka Burkina Faso sure chidumbu mberi mai mwana kuita kunge chihamti damti mai mwana kuita kunge chikokorochi woga unoti ukamira paglazi kuti ndaiti ndikamira paglazi kuti yesu ngutokurura kusvika ndati kubva nhasi madress aya mabhandeji dress achisi zvangu ndakumbomira ndatotanga kupfeka izvozvi nokuti dumbu racho ndikuita ndichita wake out dumbu riya riri kupera rapera rasara kuti mbijana kuti chingoita flat saka ndakutombopfekawo ndogona zongoita hangu tummy trimmer mukati robva rangosaonekera kwete ndandakatorega ndakungopfeka zvakati bvumai mwana ndopfeka madress angu akanaka wasakangoti regedzerei nokuti chidumbu changa chadai so oti magara akaendako chidumbu chiri kumberi kuita kunge chimimba muteko munosazvita vanhu vemuno chembere dzemuno South Africa dzinenge dzakura dzadzi hadzimaindika chidumbu chinenge chakadai magara akadai kuita chitundumuseve kudai magara akadai hani maona ndo zvangata kuita mai mwana kuita kunge imi vasingasaiti saka ziva zvinhu zvinokupfa panguva iyoyo ziva zvinhu zvaunongodi zvinongoenderana nebhodhi yako zvakango love you Priscilla Ngwenya zvinoenderana newe kuti ungomirawo zvakanaka otherwise unosekwa mai mwana ukaita katunwa ukaita wange chibenzi ukaita wange chiyamheno kune vakamirira kuseka kavana sekai achikuseka kudaro iye unomudza kuti uya kukanda rako picture pationesani haari kandi asanga achigona ngokudhisa vanaonesa ichi chikafu ichika ichi chikafu chichikuchika ndichimuna chikamwarere ichi chikafu chakwakodisa maice blocks ndichimuna chikamarere tisiro maice blocks ka inopisa izvo zvindagara pasida sema ice blocks kandi chikapudze ningoma mbija nosema ice blocks exactly either good viga pati anoziva kuti inotaurika problem yedu manje kuri tine dzimwe pati dzinotaurika everyday hadzigoni kuvigika sezvakaita minwe ndoiviga sei inongotaurika everyday anodangonditukisa anongo hapana chimwe chaanotuka nacho inini ndozviziva munhu asadangondituka hakuna chimwe anongo yoti simhino rinenge musoro webhinya simhino rinenge zhou rakadidi ameno mino saka iyo haizovigiki handina chimwe chandotuka nacho nomwe munhu kunze kungodzwa zvemhino nokuti kumaziso ukada kutuka kuti maziso haibudi noita ndama semahombe ukada kuti muromo haibudi kuti ndama ukada hazvibudi chanogona ngonituka nacho chete i1 pabhodhi yangu mhino chete ukada kuti structure hazvibudi because ndiri naniwo ndinongotukwa pamhino apa saka haizovigiki unohoita sei dumbu muneso handidi kunyepera panyaya yedumbu 1 makuseni yanzi nagodzira ari kuseka makuseni ega ndichimuka chandoita ndiri kugrupu recoffee and lemon kuya lemon necoffee handika lemon necoffee zvinosapirisa appetite woswera usina kudya the whole day antiona indangu ndagara futi ndiri paine inonzi intermittent fasting yaya unoswera usina kudya wozodya
maybe kuma 4 handika chaunoda kudya chero chaunoda kudya kuma 4 wozodya sapa yako kana kuma past 6 handika and then watoguma wozoti pale saka vazana ndi uchanchita ndombodyana ndiri palife paine chimbota zvinzungu ndisavati ndisabatwe neopi ndongotora daite zvinzungu ndozane chingokanga ndichingotsenga kuti ndisadaro masikati ndikanzwa nyota paya ndinonwa warm water ndoisa futi lemon handika ndakaona kuti lemon hana zvaroro ndiita inini but kune vamwe lemon rine acid yakawandisa usazorinyanyisa because rinogona kuaffect saka Nescafe coffee ne lemon rako you drink makuseni handika plus ndine vaya mapirisi andakambopiwa nevasikana vaya ndakambomwaya akabatsira sereki ndoinda kujimu nenzara yangu iyoyo ndinenge ndiriko kujimu handika ndichito work out zvakasimba especially concentrate on dumbu masquats handitika masquats woita kana maplanks handiti uchoita kana masit ups zvedumbu concentrate more oka handikunyeperi coffee nelemon zvinotoshanda padumbu handikunyeperi asi kana uchigona kumuka makuseni uchidhudhudzirako 3 liters zewarm water zvinoita izvozvo ita izvozvo but zvele coffee nevari kunesikana nedumbuka imboita izve coffee and lemon muzondiudza asiwo musazoti ndichazama Fatima ndichasvika zvekontoringi izvozvo ndichasvika sandagona asi bit by bit ndichasvikako hanimona kana vava vanenge vachiti muchili like vedumbu iri handika zvecoffee and lemon try that one guys moona kuti zvinofamba sei aiwa maimunya vatete munhu anotoudzwa kunzi hembe iyi haindirani newe unotoudzwa zvakafanana naiko maimunya maona mafutiro andandaita aya hembe senge yaya makambonditsonera paya haisingaiti kuti ungapfeka nokuti ndandane chimimba mutekwe zvanga singasaiti chidumbu changa chatobuda animaona saka anzi tione food yenyu aiwa food yangu inenge iri healthy handidi kunyepasikana ende pakudya apa pari trick handika make sure kuti hanzi handika kati make sure pakudya apa chikafu chako chiri healthy hanimukona iningiriri itoast yaitwa ibrown bread yaitwa toast handitika ikaiswa zviletisi handiti koshomara pana mazai apa wati zviri kufamba sei aiwozva zvinhu zvazvidliki unova kuisa zai apa kuti zvitete zvidliki usada tosimba kada kava ndinogadzisa chikafu ichi ndinogadzisa chikafu hanimukona pane letisi ka hanimukona pane cucumber pane onion handi muri kuona pane cheese is allowed as well pane cheese slice yecheese and panofa kuita zai protein zai handimaona protein panofa kuita zai kuti zvinyatso kubalansa ndisvisa mufiriji udzoke nezvakawanda yatonhurai come on ndoda kumanyira kuti zvinhu zvetiktok pana pande kutuma kuti simple instruction you can't go and make eggs handimazviona hembe dzanga dzisingasakwaniswa nenyaya yechidumbu saka chero coffee ini ndoshandisa Nescafe ndakwanisa kuti ine quick results than mamwe macoffee aya but mamwe macoffee ese anoita but Nescafe you try to use Nescafe yai Nescafe zairotodiwa memwana nokuti unenge uchida kuita feed kuvaka muviri uchivaka muviri uyu hanimona zai rotodiwa because zai utano hanimona rodiwa chero pamadiets apa chero kaita zvebunting chero kaita zvechiameno zai rotodiwa saka zai ngarivepo nokuti apa mukona ndikudya mashizha iletisi kai icucumber kai raisa ionion kambishi yaisai hanimazviona itoast yaisa pabrown bread apa handi saka nekaslice kecheese hazvisina test podawo chizai kuti zviite test hanimona kuti unyazokusvila podawo chizai undinyima zvizai shuwa indiri ndotenga kana ndimiwo hamuntu haibudi otherwise hazvidliki nokuti unongongodlira kushingi hanimona right saka hapana mubvunzo panyaya yedumba pasikana apa itai kuti workout panyaya yedumbu guys zvekuti anzi lemon sugar I don't drink sugar zvachose custom ndakatosiya sugar mazuvano guys handisi expert wezvinhu izvi zvenyuche but inini ndinoenda kujimu ndina personal instructor wangu anondipa inonzi chilist yechikafu sugar akatoirabha totally saka sugar handichamwi sugar handichatobati zvachose handibati sugar saka iyoyo lemon and coffee yamunenge muchimwa musaisa anything inini manje mulemon and coffee yangu makuseni ndinozoisa teaspoon inonzi apple cider vinegar animaona apple cider vinegar yaya apple cider vinegar ndoita teaspoon imomo animaona because anzi vamwe vanoti anzi inoshandawo inobatsira futi kubhena belly fat animaona hazvimwiki but ndatojaira ndakutomwa hazvimwiki guys handikunyepa hanzi do you add coffee rewo pasugar and lemon no just sugar lemon coffee yako wosvinira lemon rako wotomwa
coffee drink ka 1 makuseni, because the coffee ine caffeine iri high. Ukaimwa manheru hauvati. Animaona Eric varume vakawanda mukome section andaona. Ukaimwa ka 1 hauvati. Saka iwe Eric mutora manotsi ushino pa mukadzi wenyu mukoma Eric. Mono pa mukadzi wenyu matumbu anotinetsa isusu vakadzi. Zvikuru sei kuZimbabwe. Anotinetsa matumbu. Toda kuti titewo chifreti tamu. Hauise sugar. Musaisa sugar. Kune vanodla makeke stereki nekudi uchikana uruda kuti dumbu ripere. Sorry hako mundikani. Dumbu hariperi ne sugar. Sugar inotowedzera dumbu. Andimaona inotowedzera dumbu. Saka kana wati woda kupinda panyaya yenhingikiri yedumbu iyi, make sure kuti sugar unotoignora. Chino chifarira zvana macream donuts, zvana chichi, zvana makeke, wotombomira. Antika wombodhila nedumbu rako. Nokuti kana ukati uri kumwa coffee and lemon, uku wapedza wodla simukondera kadai so. Handimaona wapedza woti futi sikeke, unongochitamisa time yako zvina nungotla ako ungofuta ka 1. Handimaona. Saka kana wada kuti uda kupinda pa date dumbu rako ripere, make sure zvinhu zvakawanda unotombokata. Unombokata zvinhu zvakawanda. Animaona unokata zvakawanda. Apple cider vinegar inondibatsira because mu coffee yangu nditodira ka tablespoon ke apple cider vinegar. Inoshata imwika idi but ndajaira manje. Ende kana uchimwa coffee and tea and lemon makuseni, please musamwe ne cup like this. Musamwe ne cup nokuti mukamwa ne cup mazino anta brown ne coffee. Mazino anta brown ne coffee. Saka imwa ne straw. Unoma ne straw. Hanzi by di caffeinated Nescafe. Yes. Inoita yoyo. Animaona. Munoma ni straw, mazino aya munoma ramba achinja kuita brown eye. Hanzi said of you sugar, use oil or raw and ndakabva nango zvita zvinhu zvinotapira ini nangu nisha ndakabva nango zvita kuti I'm staying away from them. I'm staying away from zvinotapira. Instead of zvinotapira ndikutozvireplace nokuti ndogona kutsenga macucumber maskati kana kudya apple kana mabanana mafruits aya. Zamai vasikana toda kuti anzi but inobleedisa. Chii chinobleedisa? Apple cider ina ndina problem nayo. Ndatoimwa handina problem nevinegar ne apple cider vinegar. Maybe zvinoenderana nebody yako ne system yako. Ina handina problem nayo. Right. Saka ndo zvadati kuti kwaitika toda kusangana guys. Ngatimekewo sure kuti matumbu edu atingatadadi takadzoredzera. Kana chona chone dumbu anti uchiya kwa IT pa yaskana mele ndikaenda kukupa IT. Cheka kunotenga dress reflate and restraight. Rika kunotenga bandage dress. Kana uchiza kuti une dumbu antika wakasimba une dumbu. Dumbu rakati uchu kwaiti uchuya paya usatenge dress chi ndoitira ndokungokudzira kuti ati munozotoga ma screenshot otenga kufambisiwa uchisekwa wakaburisa dumbu mujibandage dress. Chitenga dress rakati bvu. Anoona should find a nice dress rinenge rakati bvu. Hanimaona risingaburisi chi dumbu rako. Antimaona because the screenshot ikahotogwa ukahotanga kufambiswa kune kumwe kwakagara vana Satan vakatonoisa mabhesa avo ikoko. Handiona Satan akatotora mabhegi ake nemazvese nemablankets ake nemibhedhi akanokemba ipapo. Ukaona waindiswa kokoko kuna Satan ukoka usina kusimba isajaira tina kana pressure. Izvo zvinoitaura kudai so Satan anogona kuva umwe atori busy kudorekodha so handiona isati nabasa nazvitatu jaira takana pressure. Handiona but vamwe vazhinji venyu ndinokutyirai kuti sure ka Facebook inouraya vanhu kwanda vanogona kufa nebullying pa Facebook ngoti isitajaira. Saka ndimutani kuti ndikuvharireiwo ipapo. Kana une dumbu rako tenga chidress chiri flat. Tisingaburisi dumbu nechibhutsi chako chakanaka antika apa ndiko wakati chifascinator chako wakati magloves ako antika usatenge bandage dress. Nokuti zvokwadi unoswera hey tingatozochema newe totokuita counseling watotambura nebullying. Pane devil's nest. Asi tirikunamata yedu tirikunamata musatye tirikunamata. Pane Satan pa kona yake yakauya Satan akanyatsa kuya nemabhegi ake nezvisaka titi akagara ipapo. Asi don't worry Satan anasimba pamusoro paMwari tirikunamata. Kuti in the name of Jesus, let it be destroyed in the name of Jesus. Father, we cancel every negative thing that is being said upon us and upon other people. And that mouth that laughs and those hands that types to bash and to laugh and to insult people. Father, we are saying we send your Holy Ghost fire, your Holy Spirit to go and crush, to go and destroy in the name of Jesus. Father God, Father Abba, Father, Holy Spirit, we say we know you are listening, Father. We know you are listening and we know in due time you are going to reverse and you are going to bring out justice, so justice will be saved. For all those people who are crying because of the devil, the corner of the devil, we know, God, that you are in control. And we know that our prayers are not just going into a pit. In due time,
behind muchaita zvinhu zvinoshamisa zvinodakadza. Amen. So guys, nyaya ndauya nayo ndeye height. Ndo nyaya ndauya nayo. Update on height. Tine height yatinayo guys musi wa 30 October. Musi wa 30 October tine height yatinayo kuJoburg kuMidrand. Anditika tine height yatinayo kuJoburg kuMidrand. Tiri kuda kuti jese zatove 2 years ka. Zatove 2 years tiri mu lockdown. Isusu vazhinji vanhu kazhinji kacho vanhukadzi tinobatirigwa kudzimba kune varume mafaro cheche vatisana kuenda kumafaro zvekudaro. Handichiona varume vanogona kuti zvimabhawa akavhurwa wobuda uenda kubhoda iwe ningwa ngoti dukuri momba tikati aiwa katoitawo haiti timbonosanganawo nemadzimai. And also it's a way of interacting. And those with business ideas, you get to know manager business akasensena, you get to interact and with other people, you get to find out you get to network nevamwe vanhu. Handitika it's not all about kuti vanhu vanongoya votamba dangerous. Handika kana kuti matalks edu kana makadziuya kana achinga atibvumirawo akatiwira totamba ganama zvopera aiwa network. Handika find out a lot about other people. Okay, mazino shandisa Sensodyne uyo mazino inini mazina angu ndo zvanoita. Mazina angu ari very sensitive. Saka ndinoshandisa Sensodyne Colgate ndo yandoshandisa iyoyo azvopera zvozvokuti waurumi ndasingadye maapple egreen inini ndaiti ndikangoruma apple kudai mazina angu aita kuteta mvura inotondora ndandisingamwe ndaimboirega kana kabda mfiriji nomboisa apo yoti ndozomwa iko zvino ndinomwa zvose mai mwana. Sensodyne shandisa Sensodyne chete toothpaste chiwororo inoti dhurei pane mamwe toothpaste but chiwororo Sensodyne. Mbona saka networking anditi ndo yandatida tite ipapa anditika nekuzivana nekuti chipaupenyu chinotika ndechekudai so hauzivira mangwana kuti gumbo rako rinobudira kupi zvamuchona takadai so tose guys pono vazhinji hakuna munhu aiziva kuti uchibva kuZimbabwe pawakati ndakuda kuenda kudiaspora waiziva kuti ndichanogumira munzvimbo yeRustenburg kana ndichanogumira kunzvimbo inonzi Birmingham Birmingham ku-UK kana ndichanogara kunonzi kuChiameno kukoko hakuna munhu aiziva uchano but zvinoitika zvokuti maybe pawakasvika andika wakaita umwe munhu akazongoti alright uya kwandinogara akabva kudedza kwaanogara and then ukabva totanga life ikoko. Handiti hakuna munhu anobva kunzvimbo nditoenda kunobhesa nditoenda kutsvaga basa kuGreener Pastures kuSouth Africa ndichitosvika inini nditonobhesa panzvimbo yakati unotogona kunobhesa panzvimbo yauri kuda zvoramba kushandira woita umwe munhu anoti uya kwakati handiti wozoendawo. Saka paupenyu nevha nanzi gumbo mutsvairo nevakuru ende upenyu ivhiri rinojukunuka rinotenderera handimaona. Saka networking mangwana ndadambudziko rekuti nzvimbo yauri haichaiti takazotsvaga mari geza tinakuda kutsvaga panzvimbo 1 kuzogara panzvimbo 1 kuno kuSA umwe munhu obva kuti shamwani uya kwandiri kwaita basa uri kupi uri kuDurban wakutokwira wakwenda wakasangana nemunhu yakupi kwakasangana naye. Saka let it not be about this Swama Richard, let it not be all about like kungoti tukuenda ntamba dangerous tobva tadzokera networking business ideas. Toda kutenda zvakare tine one munhu azvipira who is flying all the way from UK to come for Haiti and she's going to be our guest speaker. Guys, handisana mbona rudo runoshamisa kudaro. Ini hangu handina basa nekuvengwa ne group of people revanhu vanenge vari 50 vachindivenga. Majority loves me. That's a fact. That's a fact. Guys, rudo rwakaita serekuti munhu anotenga kubhuka ticket. Mozati paitaura kuti I want to come to that Haiti. Ndakati hai wow, muri kunyepa vakoma mani vakoma zvikanzi ndiri kutorevesa. I'm going to be there. Make sure kuti everything is sorted for me. I'm going to grace that Haiti. Ndikati hai wow. Mozati pandakaona pakantidza matickets nezuro. Ndipo ndikati ko mukurevesa. Zvikanzi ko unoti ndiri kujoka. So this lady muchaona tabvisa poster taita a new poster, right? We have done a new poster just to show your appreciation kumunhu ye handisati ndari release a poster because munhu anoita maposter achona stiuba mnini vaita 50 mistake saka ndakurumidza kuzviona anomaona ndamirira kuti vagadzirise okay ndamirira kuti agadzirise antika then ndozodii because vaisa zvavaita manje handimukona kuti raeditwa handimukona kuti raeditwa murikona tira editwa raiswa umwe munhu pakati apo ndiye aribva ku UK yucho harimona saka angoiswa pakati apo zvoita kunge ndiye muridzo yahaitika ndakudi unonyora kuti vafa vonyora kuti guest speaker antika vonyora zita rani guest yedu zvino vangoresa picture yake chete havana kunyora chinhu saka ndoda kuti varigadzirise poster iri gainitovafonera tiniti palife ndokuti vawe bamini avawe kana chivaudza shuwa mna ndakapa madetails akanaka kudaro. So this lady Imbinga is coming from all the UK and chandihambula nechekuti hanzi
inini handisi kunzi kwa ndikuuya kuuk I want to pay for kupinda. Ndikati aiwa munogobhadhara sei ini muchifambira aiti zvikanzi no supporting I need to pay. If I am to support you I need to pay. Moza ndakaperegwa nezuro vachitoti ndikuisa mari ndoisa mari iri kuiswa kunani ngati kuna Lorraine and she had to pay her 700 rand. I was like wow, mwari kune vamwe vanhu vamunongoshandisa ka tisingasivi. So vamunhu havabatiki futa vamunini shuwa kanganisira posta shuwa ngokanganisawo posta zvakanaka ndo futi kumbokanganisa mafuta paya vakanyora kuti shooting vamunini wofuti zvinhu zvacho right. Segai tivamirire handimaona. Saka ndakagumigwa guys, tine mbinga iyoyo. In fact tingati she's a sister to us. She's coming vachasvika on a Friday. Yes, flight yavo I think Friday morning voswerawo Friday yese vakazorora handika tavawanira patavabhukira pari special wo semunhu ari kuuya kujozimomu then vozopinda muuber yavo vouya kuhaiti nesaturday tetinavo ndivo vanenge vari guest speaker handika. Saka hanzi Vusoko hatisi kutaura zvafufusoko memometers kana takutaura zvembinga hatitaure Vusoko kana takutaura zvembinga cheche hatitaure Vusoko. Vusoko mbinga ngati chiko. Okay, toti kune mambinga uldo handika koita mambinga res handiti poita mbinga. Alright, saka so Vusoko anopinda pambinga iyi toti imbinga uldo. Let's just say that imbinga uldo. Noti vane makategories ka zvichienderana nokuti mari yako yakamira sei. Anomaona hanzi ndianiko muchavaona very humble laid down to earth ya uvaone vanovaziva munovazivira pano padiaries muchavaona. Saka iyi imbinga resi iri kuuya. Saka zvinonakidza guys nazvo. And then the other chinhu chiripo nechekuti tine vanhu vari kubva kunana Swaziland vari kuuya kuhaiti. Tine vanhu vari kubva kunana Durban vari kuuya kuJoburg. Tine vanhu vari kubva kuCape Town. I'm so ndegai nditende pano ndauya kuzotenda. Pane certain ladies vakandi approacha nezuro vachibvunza nezvamai vekupesera kusheya nyaya yavo. Asi memoko anayo. Havasi Andiselina. No, it's not Andiselina. Vekupesera kuya nenyaya yavo vekuCape Town animavaziva vava vekumanikidzwa kupinda muchijokina mai vaya antika. Saka kune certain ladies too who have booked a ticket, tickets to and fro for that lady to come kuIT. Mona rudo riba diaries roshamisa guys. Zvikanzi we need her to come kuti abude out of fresh air. Say so vanduudza nezuro I had to egg that lady pa conference call kuti unokwanisa here vachimubvunza unokwanisa here kuenda akati ende ndakatomirira ende ndachitoshaya asana mboenda kumafactions akadaro ndimbonosvikawo pane vanhu munoza akachema mukadzi yakafara nezuro mukadzi yeuya. Havasi Andiselina and asi Olinda. It's not anditaure naOlinda asi Andiselina handimaona right. Saka vakadzi vakamutengera ticket rake andika vamutengera ticket rake to and fro, accommodation guys, dressing yes guys, makeup ndofunga pana paita makeup lady aripo who is kuita business proposal yake kuti she wants to come and do people my makeup at a certain fee asada zauti imari but achauya ndofunga munomuziva Shoreni the artist antika. Shoreni the artist yaya anoita zvemake Shoreni the makeup artist ndiye ati aita dhiri rake aita naningikiri. Hanzi ndisabhina ndokuto wangu ndakasa Sabhina paningikiri pa flyer asi tarikwana iwe. Zvakaoma. Hanzi maitawa no havasi maitawa. Hanzi I will drive a guest no problem. Clarice no problem. Haiti inotangana Benjamin. Haiti inotangana 1. Saka mukatengera mukadzi but chati munhu wese at least 12 o'clock be there. 12 o'clock. Saka mukadzi oketa there guys, we are going to meet her. Ari kuuya matickets ake to and fro rapo, accommodation yake is now there, dressing yake angati ndotenga kuti vanzi vanga vamutenga kuCape Town Cape Town inodhura chiuya nemari yako uzotengera kuno kupi uzotengera kuno kuJoburg zvinhu zvakachipe dressing yako obatsigwa nemadiaries kunotengawo zvinhu zvakanaka-nakawo zvokuti akwanisa kupinda muHaiti. Saka anenge aripo guys. Fatima hanzi my guess is WS ndiani. Muri kure mese guys, muri kure mose guest asinda kutadza picture one muri kure mese magesi amuri kuita asiriyo picture ndakutaridza yani ziti mukurasika papi mushosho mukati Sabhina uyu imi mukati Sabhina uyu agoita Sabhina uyu yellow boniro mukuona here uyu
asi andiseli navagotsvuka kudaro asikana andiseli navagoita munhu mutsvuka akadaro muri kurasika mose muri kurasika ani maona muchazoriona posta kana raagadziriswa rabuda kuti ndiani muchazomuona hanzi jane hai kana vese vavo no photographer aripo don't worry tatotaura naye aripo andika mukoma mavelas havasi kuuya dei vanga vari kuuya mukoma mavelas aiva vanga vachita guest speaker but havasi kuuya vari kuamerica ndinoziva munhu anenge asina kuzvigadzirira vari kuamerica right saka ndo Fatima zvakare Fatima anenge aripo uya musikana uyo ndiyo kupesira ndiyo kutanga kuya nenyaya yake anditika ndiyo kutanga kuya nenyaya yake hanzi evangelist Deborah uyu ndiye agona ushu quite delicious asikanaka muzadaro imi akomana ka muzadaro imi sure sadaro imi asikana haasi gurundoro ndipiko commendation ndipiko ndichazivini ishi ava ndo vari kuuya ndo vari kuuya avo vandapina kwete zvimwe zvamataura izvi avo vantu avo vandapina avo ndo vari kuuya vedu vendisirewo malove nemalikes for evangelist Deborah munovaziva mai vaimbouya padhayari munovaziva handitika ndisirewo malove nemalikes for evangelist Deborah ndo guest wedu hanzi ziva aiwa ziva is coming as a guest ziva anongouyawo semawira amuri kuita imimi swaga achauyawo semawira amuri kungoita imimi ndikutaura nezve amai avari kuuya evangelist Deborah handitika she's well known in the ministry of preaching, in the ministry of motivational speaking. Ziva ari kuuyawo semawira amuri kuita imimi ziva will be there semawira amuri kuita imimi. So evangelist Deborah mwari vakuitirai zvakanaka andigoni nanasa dave nemashoko kuti ndikudzei evangelist Deborah ndakakudzai guys ndikati vakapinda chikoro nehanzvadzi yangu nemurume wangu isvika nehanzvadzi yangu vakapinda same class vaiti kuti tacompetition nemurume wangu vaiti evangelist Deborah ava vakange vari patop vane matop marks murume wangu ari panumber 2 next term murume wangu akaenda pamberi ivo vari panumber 2 but ivo vanga vari muborder evangelist Deborah parejina mundapa saka ini ndandiri munhingikiri ndandiri mujunior wavo andimaona ndandiri mujunior wavo vese vari 2 vaive vari pamusoro saka evangelist Deborah kuvaziva kwangu munhu wandakaziva kubva ndiri mwana wechikoro vari musenior wangu kuchikoro. She has always been like this munhu wokadoma but takasangana pachikoro andimaona ndiri yanga wavo vachidzidza chikoro nehusband yangu class yavaipinda same class nehusband yangu andimaona. So basically I can say also vauya vachiti kwanzida kuzoona bhururu wangu uyu murume wangu ushu saka dzava dzavo ndedzavo idzi hadzina ineni andimaona ndibhururu wavo saka vanoonana paubhururu asi haiti ndo yavafambira vozoonana havo nabhururu wavo kuda kumba kana kuti teta akupi handisi kuziva asi bhururu wavo ndiye wadi ndiye umwe vari kuda kuti vafambirewo. Saka uyo unoisa chiangry face naiwo wagwadzewa nei whatever chiri kugwadza nezita raJesu pora aisa angry face uyo nezita raJesu whatever is paining you whatever chiri kushota whatever bunura unaro in the name of Jesus I ask it right now I declare it kuti undiro ngaribve pauri undiro ngaridisappear pauri because haukwanisi kungouya ungoisa angry face pasingakozesa angry face saka nezita raJesu ndinoti dei mwari vakuporesa dei wawana peace mukati meupenyu hwako because chikuita kuti ise angry face pasina kutukwa munhu hauna peace in your life. Go and pray for peace. Go and pray for the spirit of peace within your life. Then ucheta munhu ari right. Zvisinei we love you though. Whoever angachisa angry face. Right. Saka ndo second and then pana yokozuna momuziva guys isusu uya momuziva pana pa inini I'm all about uplifting vanyuwani ma celebrity anenge achipinda anditi. So yokozuna aitawo blessa rake rakamutengera ticket from Durban. Yokozuna achanga achiva kuDurban yokozuna weZimbabwe tichange tichiona yokozuna weZimbabwe kweka achitijaivhira kwehaiti achiuya futi kunhingikiri accommodation yake ndaudzwa manje apa kuti sorted ticket rake sorted rebus retransport kupinda futi munhingirikiri muhaiti sorted saka yokozuna weZimbabwe will be there antika. Then tina madhumbe munyuwani fani uyu vechikuru vaya madhumbe fani uya haasati awana ake munhu amublessa antika asi uri kungomiramirawo achidawo kuinda animaona ari kumiramirawo achida kuinda. I'm looking for eggs but I have a boy I should had a girl I'm cooking by myself. Oh sorry mudzidzise kubika chiedza. There's nothing wrong in boys cooking antimaona. Saka
yokozuna wefani wava vachangopinda wava toda kuti vari kuda kutouyawo vatorimo vari kungomiramirawo aiudi anzi mari sister Abigail tafuma 700 kupinda 3 menus dzako 3 menu dzinenge dziripo antika doro ndo raunozongodiwo raunongozozvionera vachida doro bring your own bottle guys saka zvamunoiteko zvinoka tikuenda kwaiti mari atisina ndichi totanga nekudai so ukawana zvidoro zvako 2 kanda pasaidi usazvimwe ndanoviga mucloset wowana futi zvimwe next week zvidoro 2 viga panozoti 30 October unenge wawana 24 madoro ako kana kuti 46 wotakura woya nawo tikubvumidza kupinda naro woya naro doro rako handiona unyatso kuripomba manje uri momo muya handimaona saka inchatoti chibhodhero changu chamarula 1 ndokanda uko chibhodhero changu chamarula 2 ndokanda uko musi waitindana nezvibhodhero zangu zvitatu handimaona zvatoita saka ndo anenge aripo uya yakosuna then swaga unobva papretoria apa akati uchadhiraivha nemota yake akananga kwaiti nokuti uri mudhuze ndiswaga uyu tinenge tichionawo swaga licious timbomuonawo namasofia fair dzichangobugwa idzi tichionawo kuti zviri kufamba sei antika so apana munhu akatengerwa tiketi nachiedza ndichazoti ndiani but asati auya ari mari choba ndichauya animaona right so chiri pane chekuti mucomment section ndofunga mune vakatoti one day guys iyi haisi yekuti kwanzi madiaries ega ndo ari kuita haiti une hama yako iri kuno kuSA kuJoburg inoda kuenda kwaIT vana vaziva functions eHaiti tisangosarira kumashure nezvimwe zvinhu tengerawo hama yako itiketi iwe shamwari enda kwaIT kuinda vamoko ndakutengera tiketi chero asiri mudiaries antika womupa madetails ese ouyawo kuHaiti animaona kune vamwe ofarawo navamwe ozivawo vamwe otambawo sura chitambawo navamwe antika mune hama dzenyu dzirimo munana Joburg mutengerevo ticket auyewo kuHaiti antimazvona vauyewo kwaiti vatambe nevamwe vaonewo vamwe vasitore nevamwe antika then zvichinda zvakadaro hanzi ko vafundisi vanoda havo kunoparidza todini evangelist Deborah is everything ndosaka vachinzi evangelist Deborah hanzi I've got 2 ticket wow thank you chedza 1 nderani ndakaona 1 nini 2 handisi nderani okay pane 2 tickets handisi nderani akatengerwa matickets nachiedza mavangira handisi kuziva evangelist Deborah is everything she's a pastor as well she's an evangelist so she's going to cover that areas as well pane we've got another mother vatinawo futizve vanonzi mai chichi vakamboya vachiripotegwa nyaya yavo pano kuti tivazive maya vakaviuya vachiripotegwa nyaya yavo panapa vachida kufumugwa tikaita timozati sisi pane patotonza 2 pachizi tikauti aiwa katipenda mativafonere vauyewo palife tikafonera mai vaya vakauya palife vakazotaura tikavayananisa saka mai vakabva vangoti vatongogarirawo mudiaries asi ndimufundisi saka pavaona haiti vakati aiwa ndinoda kuuyawo kuzodi kuhoshiya zvangu shoko asi vakatobhadhara mari yavo saka munoona matatu veni mapastors maviri aripo tizonyanya kuti afoma zvechechi zvose zvozobhoka tikawapawo nguva yavo vechechi vakaita zvechechi vakapedza topindawo kamune zvichinda zvakadaro hanimaona kuti zvinakidzewo saka vechechi aiwa vakwana tave ne2 vakwana vechechi vakwana saka kana uripo uno hanza ubide of course moboys anogoshaikwa sei tachitotaura nezvako moboys manje apana ndikoma kuti vachiti makapa here moboys vachitoti makapa here bhururu wenyu moboys ngiri invite ndikati no asanda mupa moboys anetsi asanda mupa nchadi ndichamusendera flyer rake kuti ndikoma moboys apapa uyai muwanike muripo pane varume vakati vachauya zvakare tinenge tina the celebrity shadi diary zika celebrity shadi achanga aripo animaona tichenge ndopa tichatoona shadi ndopa tichenge tichita video naye shadi muchimuona tichimbomunyesa munhu akaita sekwanotuka ambuya ndopa tichitomuona musi woyo tichitomuti newe aripowo shadi animaona tine vakati wandei vanenge varume varipowo nemamwe macouples ari kuyawo andimashona so far I can safely say kuti we have sold something like about 60 tickets we have sold 60 tickets in 3 days 60 tickets in 3 days so far animaona tatotengesa 60 tickets in 3 days yes don't worry nyaradzo tine surprise panyaya kustima munoda kutojoina muchajoina but mune way don't worry pane yatidi kukuzai zvose pane zvamuchaita pane zvichaitika kuti munyatsojoina thank you mukoma mumwe pine iripi kwanzi is giving away 3 tickets wow iripi kuti makomisa achari kumanya zvino ndichagoiona ndipine here comment yamukoma moboys hamuna here madmin muningikiri mucomment section hamuna here madmin mundipinirawo macomments sana mukoma moboys ayo hanzi great hope iri kuisa 3 tickets iripi ticket achindaiona comment achaiona yafamba alright mukoma moboys vachi vari kuisa 3 tickets handizive kuti ndiva nani vachi vatengerwa matickets asati ndapiwa mazita 3 tickets saka 3 tickets tichapiwa mazita achona ivo mukoma moboys handizivi kuti vatengera ani kana kuti vachanonga vanhu vari kutengera I don't know handika chandongoziva kuti great hope is giving away 3 tickets ndedzani I don't know
vachatiudza ivo varipo ravo nderechifo handizive kuti mamwe 3 atengerwa vanani andimaona right. Bless you Great Hope mwari akuitewo zvakanaka please. Vasingazive Great Hope ndeve kugadzirira rufu, kugadzirira nguva yekuguma. Munhu wese andinomuziva kuti tiniko taipa tichafa, kugadzirira nguva yekuguma uku kuti unogara watenga guva rako uchiri mupenyu usazonetsa vanhu. Handika ukanojoina funeral policy yako iko zvino unotowana chi unototanga kubhadhara mari yako iko zvino kafa unetse vanhu. Handika vanongoenda kunana Great Hope kuti munhu adanga nepolisi obva wavigwa. Saka kana usati wajoina bata iva veGreat Hope uchinda yakuzojoina vanokujoinisa and then woitawo munhu akarongeka naika. Haikona ngoita vanhu kama ndokumadoro makasolaiti uchingozikama mabhaum uchingove munhu anodla uchingopfeka fashion asi usina funeral policy unongosina kurongeka kana wakadaro hauna kurongeka. Handika saka right kana varimo mucomment section umka zvingandifadzawo chaizvo nemwoyo waMwari kuti madiaries chingonongavo 1 vanotengerawo ticket chingonongerawo 1 vanotengerawo ticket hanzi uchu ai mukoma maboys kuchuza kana ai mukati ndichuze niko maboys ka munondivengesa because nichatira 3 vamwe vatsa muorega kufara nazvo saka imichuza ai imichinononga mucomment section imomo ini ndikangononga baiwe ai budi consistent letter favor nokuti nchanonga vamukosara vamukonzi kwa vanongwa sei saka imichuza ai vanhu venyu mungo ndo master nokuti baiwe panga toipa hapana mira muchipanga toipa saka fila unakona kutengerwa ticket here we feel andakona munhu papani pakanzi fila umwe mugroup here iwe feel wedwe kana ukatengerwa ticket musakuramba muchingokumbira kuti maticket seza ndakaona mumwe achinga chipleja kuti anokutengera nikikiri anokutengera ticket saka na wakanzi unotengerwa ticket asikana gatege kuti tivharire vamwe vanhu anditika hansi simune police here Great Hope inini ndine police kudhara chama haisa yo Great Hope asi ndine police asa encourage people kuti vaide Great Hope ko vanotora mapolice ngavaende vanotora mapolice Great Hope ina hangu ndinayo police ndoda kujoina imwe yechitu yeGreat Hope yo kuti ndijoinise vamwe vanhu vasiri ni hama ini hangu kuti ndinayo ndagara ndaganingirira nguva yakarebesa stereki andoona bhadhara nguva yakareba stereki saka mari yangu yawanda kuti ndichingoshifta mari yangu yodliwa yakawandisa haiti kutongogarako zvinondodi kutongogarako hanzi how much is the ticket Yvonne much is the ticket 700 saka guys rudo rwakangonaka vari kunyora tinongewo ndo vanhu vachi vari kuuya kunhikiri saka ingowana ova unotengera wa unononga ungoti bro ndidango kubless aweni hanzi mugoti unopiwa nyerere andisivi hangu andisivi right chingodaro mbinga dzizere mucomment section kana musingazivi mbinga dzizere mucomment section imomo ndo mune mbinga dzisi saka zvimwe veSA zvasarira kwamuri antika zvimwe veSA zvasarira kwamuri antika kuti muone mucomment section ndogara chiudza musatuke vanhu vekuUK musatuka nekudiaspora ndoti ndo mbinga dzinokuona imangwana imamuchiteereri munenge muchida kungotuka chete anomaona nhasi makuti kwainitengerewo tiketi locate me asi ndaipa ndaikudzai panapa mune mutabasiro kuvatuka kumbira regerero first ndikukumbirirei mutenge gwematiketi tangai makakumbira regerero first hanzi kwa mawido nimuchengerwa matiketi mukati momu chero ndakatotenge gotiketi ndinoda ndikutengera ndoiwane mari ndiri kuafrica ndakafanana ndinotambura ndiri kuafrica ndakafanana ndinotamburawo ini ndakatengera 2 vanhu matiketi I bought 2 people pane umwe wandakatooffer kuseri kwomukomana asati aresponda tanga vakumbira regero da kuona forgive us diaspora forgive us mucomment section ndokuti ndinyatsokumbira izvezvo kana musina kukumbira regero mukati umu handisi kutombo kukumbirirai nokuti muromo menyu makakumburiswa nechidembo vanhu vekuSA kurimbinzai kunyora please forgive us please aite line achiteza ndakadai kuti ndikukumbirirei nyorai mucomment section nyorai mucomment section your long mouths must be forgiven musangoti tengere tiketi tangai vakumbira ruregerero munotuka munovatukirei tangai vakumbira ruregerero toda kuona line rema sorry please otiregererewo please pardon us please our apology zvichinda zvakadaro ndokuti zvizvo zvifambe otherwise kana musina kutodaroka pana chinobuda
global DNA. Wakushanda nawe David uri kushanda kwa Mugabere. Exactly, see ndosaka ndiri kuti ngavakumbirisa si uyu si itori mbinga uchitengisiwe nyati anogara chisapota uyu anotengera kana anosimbotengerana kana 3 matickets. Last time I think akatengera vanhu 3 kana 4 matickets if I'm not mistaken. See but munonyanya kuvaumburudza ndo problem yenyu munovaumburudzirei. Kurumidza kunyora mukumbira regero mu comment section. Kurumidza kunyora mukumbira regero mu comment section. Vezimu ndo wati chau yako kuzimu koko tukuya yako kuzimu ndo wati. Yeah, that's our apology. We just talk about no money. Yes. Hey. Yeah. Man, please forgive us. Yes, I can see them. Yeah, I can see them. Keep them coming. Keep them coming. Keep them coming. Yes. Yes. Keep them coming. Yes. Hey. Yes. Right. So when we diaspora wakumbira regero chivaregerera yo. Vanhu vakumbira regera chakutuki futi next time kona watuka ne South Africa unondiudza toona todila naye antika toona todila naye saka next time katuka vakumbira regero chivaona iwo vakumbira regero chivanonga iwo muchivanonga 11 kongo utengera 1 ticket vakumbira hava zvidi kupisa manje vakumbira regerero hanzi ko machembere takatowanda machembere ariko Emilda kurumidza kuya kwa ichi tichoka takatozara iko ko machembere tinotoona mane 65 years varimo vakato vari mu group rei vakabhadharirwa tivatengerwa ticket na bubu vakatengerwa ticket na bubu mai vavo 60 something vakutouya kwa ichi atengerwa ticket na bubu 30 October it right I think maregeregwa right chiva nonga iwo wedu chiva hanzi apology do you need a ticket uyu anyora hanzi do you need a ticket ushada umweiso zvimuchinonoka kunoona comment ndaiona maiona kwanzi you apology accepted do you need a ticket pane comment yanyogwa apa mutize musataurisa musina cash zizai kuvhara muromo munozati mbinga chero ikakosora mai mwana anofanwa kuti amen nokuti unoziva kuti imbinga yako inokubatsira mangwana chero ikasura ungoti zviri right ndizvo zvinoitwa hamuna kuda kungotuka muzati hamuna cash. Pane mumwe wandiziva apinda machena pane comment yamhanya pamusoro apo yanzi takuregerera arikuda ticket ndiani pamusoro apo. Ameni tasai mu comment section pane ningi kiri pamusoro apo pane comment yanyogwa pane one aita like apa manoti ndiani ndichaiona zvangu comment yacho. Pane one aita like. Aupindi kana usina ticket atisi setiri padhoa aupindi kana usina ticket. Aupindi kana usina ticket sorako nokuti chikafu chacho chiri kuitwa according to my tickets. Saka unongo chindepi. Fadza mutengi wedoro, fadza mutengi wewawa, fadza mutengi wedoro, fadza mutengi wewawa. Right. Hanzi Smelly, and I can't alright. Hanzi read the WhatsApp messages. Kaja mungu chaka zvinenge zvikunaka. Ningirikirere. Tosti chingwa chakaoma ichi. Hanzi pane munhu aisakura hanzi musabve pabed. I'm very down. I'm in bed and very down. Saka ari kuda kuti ndimusekese. Wana ndati mai munyani. Ndinotiti yangu ya dress rere randakapfeka last time rari ane rimwe resilver rinopenya penya riya ndo vakandisonera. Ndo vakandisonera mai munya. Ndo vanosonera saka uchizoti ione mari dzako uda kusonerwa hembe vanotokumezha uriko pafoni. Mai mwana vanotokumezha pafoni. What's wrong, Nai darling? Nai Tari, what's wrong? Right? You way? Hey! Right, taita when bingares panap. Hands name bingares quarantine 2,300 pounds. Anjiga, see. Ndichashika kuhaiti chete. Satana shida singadi. That means we are going to have another one from UK, Shakari. We are going to have another guest from UK. I thought that the quarantine is 2.3, but Satana shida singadi ndichange njiriti. We have another person, Shakari Arkubaku UK, Arkuya. Right, so far, pane 7 tickets. Pane 7 tickets, I think it was one. Pane 7 tickets, all right?
ndikufanira imwe mbinga yangu iyi ishamwari yangu. Right, vari paUK guys vanoda vanowanikwa mai dress rauno kana muchifunga kuti madress aya yes kan maini ndeipenyu hamusati mararai ndachimbona hangu kamwe kavidhiyo kana ndichiona pafacebook titori pafacebook izvozvi matogona mukauya kudai so izvozvi kwai nditengereiwo tiketi neumwe munhu mucomment section kwai dondiudziraiwo sishumi kuti anditengere tiketi ndikatiga ndivafonere ndachitombotaura navo mai vancho munozikama komuti hamuzikama naisishumi munozikama imi pane musikana atonyora uyu anonzi madhumba afani uyu wanoita zvemakomedi kwai simeni ndiudzira izvozvi sinhingikiri shumi vanotenge tiketi rekwaiti tiri palive izvozvi ndikatega ndivafonere titori palive izvozvi speak ndabva ndatofona meno munozikama wakoma munondi munozikama papi pacho asi mumati mandozikamwa izvo matobato mai mwana mochito tiri palive ndakudzai itoitai kuti muto kana musingakwanisi mutaura kana muchitomutengera mutaiwa ndazviwa ndokutengera tiketi rako 1 right now I can't promise andindine imwe nyaya yangu yandachimba kutekisira ipapo ndichindida kuti kuzonditira right now I can't promise ndogona kusara tisina mari aiwa ari kuzviwa ari kuzvinzwira right now I can't promise ndimbori nechimwe zvandidambokava wazvinzwa kamadhumbi kwai ndidambokava something I can't promise but ndichaona pamberi apo titori nezvimwe zvandichakutekisira ipapa muri aiwa teksta ichiona zvazvitonetsa alright munitekstira sharp vatai kwaita delicious nditengerewo matumbi unenge une munyama weyo inonzonambona munhu wekuuk anoramba kutengera munhu tiketi wamuvinga direct unenge waitawo munyama une munyama wewe sure une munyama aiwa ndicharamba hangu ndichifona kuti ndikaramba ndichifona hazvizoiti hanzofanirai pasho nejava iwe uda nditukwe najava iwe hazviiti gaindifonera afa miraindifonera avanda zvinhu mai panogona kutengwa kana 5 tickets avanda zvinhu taza kavadaire foni zvi kuvaripiko munobata foni hanika ichifona imi masikora seiko mushe muri seiko tiri raitiko muri paiko ndiri kubasa izvi zvindotoziva madhairi zikuruza kufanira fusoko kufanira fusoko ndamanikidzwa kufona tiri palive izvozvi fanira fusoko toda matiketi ndikati kuri kufonegwa mbingazvi kuri kufonegwa mbinga ndiri palive kwaiwa mambinga dzedzi kunzi fonera inhingi fanira kwai matiketi inonga tikudawo matiketi ndikafonera fusoko izvozvi titoripo ndabva ndatoti gaindifone wandakataura ndichachuza vanhu 5 handi ndine 2 vandakakonfema navo kudhara but ndine mamwe 5 handichatenga ndichakudzai mazita acho ndichava ndichingopika ndega padibhayari ipapa handiti mazvinzwaka manzwaka guys vangwandituma kuna muchemberesoko vati ndichauya ndichipika ndoga saka ndabuda mairi kwai ndine 5 matiketi andichatengera vanhu vane 2 vakatoropromisa ndivazivi ndiva nani asi vachatenga mamwe 5 to make them 7 saka ina handisi kuziva saka musachandituma kwai ndichaendononga ndoga palive saka vachayavononga avo vanhu vavo palive musachandituma futi zve next time motikisa ora joinai palive tiripo uyai munonge 5 uyai izvo munonge 5 fusoko vari kutouya zvikuzononga 5 right paita message yapinda futi asi ava vanhu vemeseji vada kundipisisa nevanhu ava right paita message yapinda panapa
paita message yapinda panapa. Madumbe ticket rako rawanikwa. Madumbe fan. Hands I'll buy for Madumbe SIS MELLY. Don't mention my name, but please look for 2 more people. So I need to go 2 more people up. 2 more people. 2 more people. Alice Zuze, 2 more people. Rebecca Nyamkachi, ndibate kuseri, ndiwachanga. Ndibate kuseri, Rebecca Nyamkachi, ndibate kuseri. 1, paita Madumbe, Rebecca, kosara 1. 1. Kosara 1. Rebecca Nyamkachi ndakunonga, ora tikuda kutenga mchengeso kusara ndakusera nazvo. Hither Muramaoko 2 makwana ini 2 vananzi ndinonge vakwana. Hither na Rebecca mondibata kuseri. Hither na Rebecca mondibata kuseri. Mukasandibata ondopa vamwe vanhu matiketi aya ndikupa somebody else. Hither nani ndangononga mu comment section. Ndangononga mu comment section. Ndangononga 2 mu comment section andizivi ndiva nani. Ndangonongawo. Hither na Rebecca mondibata kuseri. Pane 2 matiketi munhu achati asida mentionwa angonyora iri message up. Ati Madumbe ne 2 more. Saka 2 more ndimi vandanonga apa. Andikuzivi but ndanonga. Ndatononga udhara. Kana musina kuuya ndozvo ndongonongo vamwe. Right. Sichengisiwe si aningirira here. Si apinda here. Si chimbotenga ka 4C. Chimbotenga ka matiketi kana 3 zvawo. 3 chet 3. Thank you, sure Gilda, sure. Aiwa Newton, kana vasiri free to replace azvonesa here madesa chiripo. Kana vasiri free to evidence chatiza wanti une munhu akakupromise here evidence. Kana wakapromisa please musanyore rututu. Kana une munhu wakapromisa don't worry. Ini kana wapromisa ndotoda kuteverera kumasure kuti ko Maria. Aiwa ndo watanga kunyora shero ndandafiva ndaita. Ndo vangota kunyora mu comment section kuti inini ndo ndanonga. Alice wanga wati muchembereso ko nditengereyo saka ndazokusiya. Ndangandati Alice Zuze andika iwo kabva ati muchembereso ko nditengereyo saka ndabva nanototengerwa muchembereso ko saka ndabva ndasiya zita rako ndikanonga vatera kumasure kwako ndikozi vati inini chivana nonga ivavo. Ndiwana wanyora ati muchembereso ko saka indatozoona tiri kukumbira uko ndobva ndanonga o2 vanga vasina pavakumbira. Madumbe uyu wedu weJobek uyu Madumbe mkuru uyu wechikuru uyu weJobek. Madumbe wechikuru uyu. Wedu apana ndakutengera here mukadzi wechikuru yaronzi Michelle wedu we. Michelle D'Souza ari mu comment section asikana. Munhu mukuru wedu mutengereyo inda musingawitsitsini. Fani Madumbe Fani Madumbe ndi wandu kutaura. Muchembere senitari. Muchembere zvenaide ko munhu mudikere muchembere Michelle muchembere uyu neni so kuti machembere tengerewo muchembere uyu please. Tengerewo muchembere wedu we muchembere. Okay, Shero. Impangu ndapedza lasi vatengerwa yava vatengerwa. Osaya. Tuone message nzawe. Matiketi osaya tobuda hopa. Yeah. Right, Alice Susan's namchembereso ko ndibate. Okay. Right. Saka pangu ndapedza guys, vamwe muchaita all luck next time. Haimona vamwe vazhinji mbinga dzimwe zhinji adzipona dzakavata dziri kumabasa dzimwe dzakadi. Muchaita all luck next time.
nhasi zvamatowana izvozvi zvimatotenda mufunga kutenda Mwari nezvatomatowana vamwe vawana vashoma vatendaiwo Mwari vedu we Queen Cronge hanzowana tiketi here yesi mukoma ST Justina Shera muri seiko mukoma Justina anzi kiss goes by hapana kana favor yamboitwa apa hapana kana favor hapana kana vanambo favor because inseni vandanonga tuva anditombovazivi anditombovazivi ende masitota takatomaona ndasina kunonga mucomment section anditombovazivi hapana kana favor paya kana usati wawana uchawanawo chete iyoyo miromo yenyu iyi ndinoita tisatengere matiketi miromo yenyu iyo yekuti munorevesa muromo iyi ndakubva kukuudzai madiaries musarebesa muromo kana wakutadza kupindawo nhasi don't worry uchapindawo kuna 30 October kure uko hello ina dzina maritenga ndaticket ndamutengera vanhu 2 inandi hanzi urutononoka uri panapa uchara zvina nebasa kwa simela vana mari inda kucomment section kwa boys mo boys akuita competition uko iwo shora neni pano hanzi kuchatiwa competition ku Great Hope hanzi kune competition cheto Great Hope komo kubva kwanongwa matickets achona vanhu vematickets saka indai ku competition uko munopinda pa competition mu win matickets okay but I need at least mtengerewe wewe ndokuda kuyazona imini zona zuva zona madhumbe wewe mtengerewe ndikujobeki nesai misha wache machema veduwe tengerewo misha misha uyu veduwe tengerewo nesai misha veduwe tengerewo nesai misha wache machema kuta kuvona all right nesai misha wache machema uyu nesai misha wache machema veduwe kwai ndoda kuya kuzoona vanhu vose kujobek please nditengerewo anomaona saka vatanga vanhu vaya Felicitas right sanzi kune competition ku Great Hope saka hanzi Melly I said ndasarudza okay all right iye uchirega chifu uyafona uyu iye unetsai misha afona usitengisi wenyati ati hanzi I said sarudza ndasarudza iye netsai misha wacho netsai misha uyu ndasarudza netsai misha mozotwa ndika favor ndafavor ndaita handafavor ndaita angofona panapa pakasangana necomment yekunzi sarudza ndasarudza ndikusarudza vangani vakoma Vaida mutendi uyo top fan yepa diaries uyo top fan yedu pano pa diaries Vaida mumwe wedu chaichai zvokutodaro endai pana Vaida mutendi munokumbira Vaida mutendi uyo ndikutadza imbinga ini hanzi how much in US dollars endai kuna Vaida uyo ndewedu zvokutodaro pano pa diaries munhu wedu zvepano zvotakatofa tinoclaima chitunha iwe fani madhumbe ticket wariwana bvapo usada kuya chikomera sina basa fani madhumbe ticket rako ratengwa usipo fani madhumbe ticket rako ratengwa wanga usipo asiratengwa imi guys ndikuudzai mbinga mutidza kuti indai pane mbinga enda kuudzai pamusoro apo iyi Vaida mutendi indai pana Vaida mutendi pamusoro apo mumwe wedu uyo zvokutodaro munhu wedu uyu indai ipapo munosvikotaura uhanzi 50 amene uti mari sheni ndikusarudza vanhu vangani 2 here kana 3 hanzi pana tendai nditengera chibva imanyira sarake mutore sarake Michelle torai sarake muzondipa hanzi nacolin me ansati ndaudzwa kuti nditore vanhu vangani ndangotora 1 ansati ndaudzwa kuti nditore vangani yowe hanzi naBenilda can I have my details right Benilda bata Queen Cronge mcomment section akupe bata Queen Cronge mcomment section hanzi I said 2 alright ndanonga Jenny Jambaya ndangononga wandaona abuda po Jenny Jambaya saka ndatora 2 inini Jenny Jambaya na Netsai Misha Jenny Jambaya na Netsai Misha ndavene 2 vakwana Jenny Jambaya na Netsai Misha ndanonga 2 hanzi 2 ndangononga satanga kubuda pamusoro apo ndira ndanonga angobudikira apo ndiyo ndanonga hanzi Jenny Jambaya na Netsai Misha afona apa 2 vasichengi vakwana 2 vasichengi vakwana 2 vasichengi vakwana 2 vasichengi vakwana vamwe ungoonaiwo mucomment section anzi kwasada dress unozvionera madhumbe dress unozvionera hauna hembe herewe unotora hembe dzako pahembe dzaona dzepa unozozvionerawo dress unoda kutengerwa futi nedress shuwa usada kunyanga kuzvijaidza kudaro
naye akomthulisi ndatinonga tuva kwana inini afona uya afona uya anonzi atanonzani netaimisha najeni jambaya vangu vakwana tu vakwana tu netaimisha na anzani jeni something Mildred kapu ya umatobvunza danzi mari ticket 700 rand komunotangerwa neni kuona sei ari kutobvunza tiketi chanzi mari tiketi kochimanya ikoko munotaura tiketi chimari imomuudza unogona kungotengegwawo kai vezimbabwe tichauya dhendo ari kuzimbabwe tikuyako touyamirai korona ipere mabhodha avhugwe tikuyako zimbabwe bemukana chiti girigiri chingwa chakaoma ichi chinenge chakadhimira hanzi kuyemera sisi umakati hanzi mungandisiya here ini homegirl wenyu handisi kuita zvefevha homegirl handina kana fevha inamboite ndikaita zvefevha ka hazvibude saka handisi kuita zvefevha guys indangonongana kugara pasi because mose muri vanhu vedu zvokudaro muri vanin'ina vangu mese saka ndikaita zvefevha ka handitozivi ndofevha ani ndisiya ani saka ndingoita zviri fei zvitanenge rangobuda ikapo ndoranongononga handitomboiti zvekuti tozivana kupi kana kuti chii because mose ndozivana nemi saka ndikaita zvezvozvo zvibudi saka ndongononga nkomendimo manenge angotanga kubudikira ndotononga ipapa hello Sis Melly. Uri sei Murukutaura naMimi. Okay, Mimi, uri sei I'm a huge fan, Sis Melly, but ndogara kuBotswana Capricorn. But ndine mari transport only yekuenda kuJoburg nekudzoka, but ticket handina, so ndanjingokumbira kana pane anoda kundibhadharirawo ticket. Ona 700 ticket ona uri uchibva kuBotswana unotoda neaccommodation yekuvataka saka une munhu wako agara ari kuno zveiwe gogovana tava uya batai gogovana tava East London. Unoenda kuEast London ndoda kuti ndichingobva muJoburg ndobva ndatoenda straight kuEast London. une boyfriend kuEast London saka unochida kumbonokwengugwa zemo unoda kumbonosukwangura kuti ndinogara Sis Melly. zviwa kusina kunogara kwa zvokutotama saka iyo boyfriend yako ndiyati uya here takatoronga kudhara sama apa kuti running depot here apa ndongotopa ndongoendawo kuJoburg ndizvozvo nimi kuHaiti ndobva ndazoenda kuEast London. thank you gogovana ta alright saka apa imbotudza zvemaplaniwe makatoronga kunorora naye kana kuti mungoita cooking depot vona tirikumboenda takangoronga ngotongogara tese then tozoona kumberi kuti zvofamba sei. Okay, saka kana zvisina kuzobudirira muchaita sei mari yekudzokisa ndinayo obviously ndingendomba kwemukomana ndisina mari but ndindichida ndongowanawo kungoendawo kuHaiti. saka pamunombondira kuma1000 era kana zvazoita mororana kana zvisina mosiyana henyu kana sina ndodzoka hangu handindichitongoudza someone kuti anditumire mari. mukomana wako anoshanda ipi
anoshanda hake supermarket ku East London. Asi ndiwo chidiki ake. Anowana about 6,000. Wana 6,000 pamwedzi. Zviri munorarama ino yakawanda. Munorarama. Saka ana mukadzi. Hana. Okay. Ana mukadzi ana mwana is single even me. Alright. Saka surprise pa surprise haiti. Surprise haiti zve. Haiti surprise. No, not kuti uyu ndoda kungomu akanditi kana ndave ready kuuya ndinomuudza ndeni ogadzirira kuuya kwangu andira. So birthday rake ropa around October, so ndopa ndinobva ndaenda ndobva ndadanda kuuya. Utange wamuudza iwe usangosvika unosvika unofanira stress. South Africa iri dangerous sandaijera so kana sina kudza munhu mamwana. Aiwa pakanaka. Let's hope uchaona munhu saka Gilbert aramba kungokutengera vere ticket yemutuye kwaiti asi kana namamina vangata ngakurova netiketi apa uye kwaiti apa kunokukwira asina kubhadhara apa oda kurega kuningirira kutenga tiketi kwaiti ngaatenge tiketi nekuti uchisvika musokusvika iwe ife semenyu kuona naye makamboonana. Takambonana ka1 kuZimbabwe. Makambosangana kuZimbabwe. Mama akutodanana. Takaonana tikangoita mafriends and then pakazoenda kuSouth Africa 2 years later akabhandisanga. Alright. Facebook. Okay. So ukona zvokuitika musi waunonosvika anenge akarodzera musi waunosvika iwoyo ka unonodambugwa wemwe unonobvarugwa chikumba iwe saka unoda saka manje muso ngakutengera tiketi nokuti uchamboita zviziva wakazorora wakavata nokuti anenge akatokumirira munhu ushu. No, akanditumira mari yekuenda first akati kana waready kuuya unongondotsa and then ndogadzirira but mari akatonditumira kuti ko chimu atiri kukorere kupera kwemwedzi manje achimuudza zvoti kwai namai guru vako nasisi vangu kwai kune vari kuita IT yako kwai ndipewo tiketi 700 ndikuda kuenda kwaIT. Ndini mai guru vake here anofanira kutobvuma because otherwise nditomuripisa nyaya yekuda kukwira chikumba asina asati abvisa mari. Kungoti asiwa wakagadzira. Okay. Aiwa hapana. Aiwa ndichakutsvagira mari anokutengera tiketi munini anotoita chido chekuti ndoda kufura ndichienda kunodliwa hangu kumakumba angu ndoda tanga ndafura nekwaiti ndozonodliwa hangu makumba kumbedu asi wakatogadzira kudliwa ka wakatogadzirira ka nokuti ukutonodliwa ukublicha mabve kumabve asanga kasviba pakati makumbo uri kuti okay ukuita kuti painde pakatitsukirei uri munhu mukobve here iwe unogadzira pakati makumba uri mudiki ko pakati pemakumbo panhingirira rei pasvipa uyu pasvipa saka wakatotenga here malonjari atizi zvinopfekwa izvi tatokutoda kukubatsira kuti paunosvika usvike uri up to date wakatenga chakaita sei tione wakatenga zvitauro zvingani wakatenga saka ichi chekupfeka usiku ichi wakatenga chakamira sei ndecherudzi asi muninginaka ndecherudzi kerudzi kekale kari black alright saka kana woendawo shevha ka wakatotenga here shaving stick kana shaving cream iwo mabhurugwa ndiwo anoda kutaura mabhurugwa emukati ayo wochirasha kaakara wotengawo zviri 66 wanga wachimbopfeka akaita seiko masedza dakwe malesi
nezvimapendishi zvakanzi love nezvimapendishi nemalesi zvisina chakanzi love chakanyogwa pamberi apa simele kuti munhu asabwegande kana akakutarisa so saka chii chakanyogwa kunzi love pamberi apa chipendi kana palastic apo pakanzi mamwe acho akabvonzi love palastic mamwe akangoprintwa all over haiwa chakanaka nezvimalesi ka zvimatongs zvinoza zvimatongs zvimalesi zvinonge zvichipinda nezvinhu zvisinganyatsokukavha garo rese zvinopinda nepakati pegaro unozvisiya zviri zvemalesi zvimatongs izvo unotengawo izvozvo nebhra yacho unotenga izvozvo nebhra yacho uchinyatsogadziza kutoti musi unosvika uchinyatsokuti berengendi kudai naiye anomirawo munhu wako kuti zvinhu zvakarongeka okay alright saka wati wakatitenga mahose eblack wakambodla here before kakutotanga kunodzidzira kumunhu kutotanga sandambozviita but ndongoverenga imomo mafacebook ndichongoona ochida zvinoita cinnamon coffee honey ndakanzwa zvinoita wotonohlako saka mahose ndakatotenga repeketi alright ko uniform kutenga kwacho kana cucumber kufanira kutanga kudzidzira pacucumber apa kuti zvinoita sei uchidla cucumber ya uchinyatsoona kuti haufa kuti usazonoruma munhu kana usvika kumberi uko asi ndikudzidzira hangu bit by bit but he's a good guy ari right ake ari quiet ari easy it's just okay saka iwo ndida kuti udaiso mwanangu kusati waenda une makore mangani ndikuti na 25 kuti mwana mudikisi mwana wangu chai ndoda kuti udaiso sorry asi kuti ndingati mwana ndozvinyara kukudza zvakanaka ndikanditi nin'ina kuti ninyatsokudza chaiko chaiko iwe waguma kutesta rini iwe I think it was May, the one that is the May gore rineri. Alright. Saka iye akambotesta here murume. Mukomana. Saka iye usati wavata naye ka. Paunoti ndatouya kanda mujobheka anofanira kunorodzera chinhu chake ichi. Ufanira kudla mushonga. Andiona kuti ayatso kukwesha saka iwe gara watomudza kuti ndichisvika tikumbira timboenda kumatest first igara waita wakamboita here conversion yekunotestwa naye ndakazvifunga akabva tinoisi okay ndotesta but obviously this is something unongozwa munhu uchangosvikawo but you stand your ground ka stand your ground test kit hatidi test kit ekupharmacy zvinonyepa zvinhu zvekupharmacy zvonyepa sterek zvimwe zvinorasisa iwewo haungatenge test kit uchisvika stand your ground svika musonosvika kuti ndakanetsa ndaovata handidi kubatwa handiti wauya here haitizika inenge yangonamira pamakumba ako apa inenge iripo wovata mangwana kuseni handikauti right ndauya chande pakliniki todi totestiwa munonyatsotestiwa kuti unyatsoona kuti zvakamira sei because kana ndikamutindura kwana wakatesti vanogona kupeka maresults azviserezvo ndizvozvo hatingaudzi kuti mwana kwaichirega utenge warogwa nekuti mwana akatoronga medzi dzake kudhara mwana akatopedza akatoronga gwendo kwake kudhara mambuna atongotudza gwendo kwakatoronga kudhara saka tichamuti kwaiye hazvichaiti mbomira utenge warogwa munonyepa imi nekuti achangoti asi haazotudzi ndainda asinongoinda saka zvina ndichitomudza kuavoida zvinhu zvekumberi zvinenge zvine panjodzi because remember mind yake yakachita made up kudhara andika plus atongofona aritsvaga zvake tiketi tekuti munotengero tiketi noti ari kutopfuura achinda kupika munhu wake saka tichati kwaichirega kuuya mbomira udii munonyepa imi hazvichaiti saka nyaya iripo ndekuti ngangonotestwa nemunhu uyu so takambozvizama izvozvo kuti ambomira but munonguzva makosta anongovedzera ari kuvaka imba kumba kwavo so makosta ari kungowedzera so takati it's better ngoti tongoita mushandirana pamwe inini ondipa mari yekuita yekuti indochengeta ndendichipa pasaidi iye hake achiita zvake zvimwe hake nemari indotsvaga mubasa chero remumba ndongoita alright saka mukomana wako uyu muchakaenda kupi anobva kwamutare but haagari kwake anogara Marara
Anamata. Anamata. Kupi? Akati kwanzi ndinoenda kuRoma ndora akataura. Maningo yakadi ndizwana. Even mai vake mai vake vakatombondibvunza kuti kwaunoenda kuchechi here. Ndizvozvo. Saka maningo yakadi muri kutodana musiri mafriends muchitodana nacho chero. Gore rinorare 1.5. 1.5 right. Saka ukubvunzana wangoshanda. Bvunzana wangoshanda. Saka to ndomusikana hangu evasa. Ndizvo ndo mabasa acho. Saka asi watopa notice ka? Handisati ndozomupa indofuma kuti ndogona kuzobuda. Ndichisiya basa. Ari right ake murongo anongoti kana uchimwa chilomedzi uchimitsvagira munhu wekusara nevanhu. Right. Kana wabuda munin'ina wainda kumukomana ndoda kupa tip. Muchanogara zvakanaka uchidiwa chaizvo maybe mwedzi wekutanga. Anditi mwedzi wechi2 zvinogona kuzopanduka ona munhu akukudzira voice andika akukurafura munhu akutoti okupota chikusikiza kana kurova kuti ozoti sorry ambokusikiza mared flag yese wayo ngazviwa mared flag usatombo ukatoona zvatotanga zvinhu zvakadaro zvatotanga ka itogara watotiudza kuno kunamba dzedu unotori nadzo utogara kuti munhu akundisikiza ukona kutotanga kutukirwa mai vako uchituka nzee ukazodai uchituka mashoko anorwadza uzive kuti ndo mared flag zvatotanga ugare watiza noupenyu hwako nokuti unofire kukure Port Elizabeth kuti kakushaya kuti uri pai. Zvokwabvisa ndo zvandisingatombodisi chimele. Aiwa ndikangona red flag ndinotosiya handimiri totiza neupenyu hwako. Wobva tichikumudza totsvakira basa because munhu akadaro nokuti hamusati mambozivana musati mambosangana imimi makangozivana muri mafriends ende pamafriends apaya munhu angakutaridza zvaari chaizvo handiona. Saka iwe hautongoti haumuzivi mukomana uyu munongozivana zvepafoni chete iye hakuziviwo anongoziva zvepafoni. Saka unogona kunoona zvinhu zvawaiona zvazviyaka zvachinja zvisisiri izvo masamba achisiyana because mamuchingo usangana mukufamba asi pamafoni apa mamusingasivani chaiko chaiko. Saka usanomirira zvinhu zvakadaro ende zvokunonzwa ichishanda uchinipa mari yose munhu ana kuroora watiwe ndiwo kungoenda kokunoita cooking the pots. Hazviabuse zichimira very away even kunyange pamaitaura nyanhau dzemarriage and abuse ndetofungoti zvikufamba sei munhu angogona ngobuda here kana munhu asingamuitiri because haungafosi munhu kuti akude nyange asingakudi kana utongonoti ane masenzi akutokuratidza kuti haasi kuda munhu ipa. Asi naye munin'ina 25 years uri mwana mudiki stereki aisa pressure kuti uyatiga risi ndiyanapa. Pressure but kwakuri kuwirirana kwedu tano akabva mukadzi wangu chiuya akutokuti mukadzi wake anotonditi mukadzi akana kuti mudzimai wangu. Okay, saka iwewo munin'ina pachako iwewo before mukomana asati auya asati ati uya kunotiga tese pane pawaimbofila here kuti wanonoka wakurisa usati warogwa kana kuti waifila kuti chii paripo here? Hapana, ndinomva ndomboita pressure kuti kwanzi ndikuda kuroorwa kana ndaingoti kana zvauda kungoitika nenguva yacho zvichangoitikawo. So I think maybe it's a better opportunity for me kuti ndingoenda ikoko since tiri kuda kungova tese panguva pachimbo 1. Muda kugara imi because takuda kukwanisa gore nehafu tichitaura we have all been faithful. Ameno kana ane matira anoita but anobatika every day manheru totaura everything pavideo call tinoita handingafunga kuti pane chandingasvora pamusoro pake zvokuti ndikatofunga kuti maybe one day achitombondiramba ndinotorwadziwa kuodzidze kuti kai haazi munhu wekuti anokudisrespecta uku kutuka uku kusimudzira voice or anything. Saka maina baba varipi vako? Baba wangu vari kuno but mama wakashayika necancer 5 months back. Manje apa une madzikoma here kana kuti vanin'ina? Ndine mutina ari muno, ndine munin'ina wangu anozita kupoti muZimbabwe. Saka jedhi wavaudza here kuti ndozvandakuda kuita ndakuda kuenda kumurume? I choose not to go that daddy, but
but mwana watete wangu ndiye wandikaudza because mudhara handisi vanotonditi maybe handisi munhu yani musikanza or anything vanotombonditi iwe kuiwa umbobudi uchifamba-famba here because ndogara ndiri pamba kana ndisiri pabasa so ndakatoona zvinanukudza mwana watete wangu mukuru ane mhuri yake akebva ndakamuudza ndoda kuti tiite somunin'ino wangu handiti I wanted to be safe. Tanti wandiudza nyaya yako, wanditrusta kwauya palive pana patichadori nyaya dzaiti ukataura nyaya yandika. Ndoda kuti mutrust wati mukomana kwani makore mangani? Ari kutena 27. Mudiki ora mwana mudiki shake. Mudiki. Saka mai vake ntaura navo vanoti haana kana mbomitsa kana kudini. Handitori namai vake directly but ndaitaura nemunin'ina wake ndonozvayachindu. Mama wangu achibvunza kuti chakati but kundizi bavo but hatisati taura direct because ndinoramba ndichitya kuti ndikataura zvinhu zviriromba mberi pamweni or something. Right. Ko tikaita so maini ndoda ngove ndive sure inini kuti mwana wangu akuinda kwandisingazivi kuport Elizabeth kune mukomana wandisingazivi nokuti uri mudhayari utori mwana wedu panapa. Nditi. Ko tikaita so we just want to make sure kuti uri kunoita safe ikoko. And toda kuti timboongorora kuti mukomana ndosati uri murudo right now. There's nothing much that you can say that can change your mind because you wakaronga mukomana kuti makuda kugara pamwe chete makuda kudidi. Asi toda kuti tivewo sure tingoonesana. How about umbonipa namba yemukomana wako ndimbotaura ini tete wako ndimbotaura nemukomana ndimbonyazonzwawo panguva iyo ndiri vatete ndiziva kuti avo vakati musikana mwana wangu ari kwekwa uri kwekoko saka maplans ako nemwana wangu ndei. Saka unondipawo time yakaita sei yekuti mwana wangu nokuti ini kana ndozokuvinga kana pakaita zvikasambira zvakanaka hapazonaki so that tizive kuti uri kuenda kumunhu ari right. Aiwa namba dzake ndokupai ndokusendereyo pinbox namba dzake ndokupai. Aiwa senda namba kana akatosenda namba ari kubasa rezvozvi. Aiwa kusenda namba izvi zvazviiti because akabirwa phone last week so ari kutaura nani pafacebook ashandisa foni yefriend yake. Wotaura pafacebook? But ndogara ndasenda namba angu. Right. Saka ndokwanisa kumufonera zvarini? As soon as akadzokera online ndotogona kutozokufonera kuti SIS MELLY mukomana uya auye. Alright. Saka undifonera, saka undipa namba dzake kana auye paline undiudza kuti mukomana yapo usazomutipa. Nokuti vanhu vari murudo munonetsaka unogona uri murudo uchida kufadza tose woenda kunomuti vari kufonera iwe kuti zvakati nokuti uri murudo. Tingonyatsonzwa ine ndida kuti uve pane imwe foni wakateerera ndichitaura naye kuti confirmation zvinhu zvanenge achitaura kuti ari kuti kudii. Aiwa ndokupai SIS MELLY and I trust you ndokupai because haasi munhu ambori strict or anything is okay. Ndototya kuti maybe achatobiwa nevamwe vangu vari ikoko. Kana kubiwa munhu abiwi kana asingadi kubiwa unless kana iye achida kubiwa zviro zvagara zviri maari kana asiri munhu akadaro asi munhu akadaro chete period. Tozvakataura hake kuti kai kana ndichifamba ndishona vamwe varume nyanga ari mukadzi. Ndizvo zvakataura. Kwei wakakuona sei kuti iwe wakakuona sei kuti uri mukadzi? Iwe wakakuona sei kuti uri mukadzi? But you unofunga chirode akaona musikana wanoda akaona musikana wanoda pani akaona musikana wanoda pani bangakudza here naye munin'ina kuti ndaona musikana wandoda mumwe. Aiwa hazviiti hazvitombotauriki izvozvo hazvitauriki. Right. Aiwa saka tichambata mukose zvoiye zvino iwe ndiwe wega uri wega pamukomana tida tisonyatsotaura mukomana ataure mashoko ake iwayo achitiudza achindiudza ini mashoko iwayo kuti ndiwo oga ko akaona muvasikana murodhumanoona vamwe varume haoni vasikana ataure mashoko iwayo achinyatsotsanangura toda kuziva kuti nyaya yake ndei. Masi chandikukurudzira chanhu chekutanga chiro zvoita sei apa ndakutokumbira ndichakuti kudii ndakutokumbira chiro zvoita sei uchisvika usatanga wavhura makumu usati paida kutestwa nokuti unozodzoka unochema mangwani ukuiza nyaya yakamboya panapa yamai vakanga vakazowana vakazoitwa ine yakanga yainzi nemaruva kumberi uko anenge makwande kumusoro
kuzonzwa zvekupiwa chirwere sesimero because bandiri panapa ndotochiwa kutodara nevanhu vari local ndotochuza malong distance because unogona kutongopiwa chirwere iwongo wakazvarwa usina. Tine mai vakambodaro panapa vakambotisiya munhu yeye murume yeka zvakanaka vakatiza vasina chirwere vakavherevhedzwa vakadzokera musi vadzokera nenyaya yekuti vanga vagarisa vane zemo ravo vakasvika vachingondai makuseni vachipedza kuitwa vakanoita zvakana ine makwande kumberi uku yakaita maruva ndio musi wakapiwa chigwere iwoyo waiziva ka saka ndo zvandisikadi kuti uzodi kuzosvika ipapapa uchidi uchisangana nezvinhu zvakadaro ndoida kuti kana uchisvikawo uve kefu uonewo iri clean kana kuti ndozonzi idla wowana ichivava kune akambodisiwa vakaona ichivava ndinoiziva waiziva nyaya yacho asi achada kutodliwa zviro zvazinoti mahozi achabvunza kuti mahozi ndei ikotomunzwa kuti mahozi ndei kudlalana handiti ndokuspice marriage yenyumba imomo ndokuspice marriage yenyu saka uchatongomudla sitengisiwe yes ndibate kuseri sitengisiwe wanzi ndoda tebhu yemakadzi ndibate kuseri yes we can organize that one alright munin'ina wangu saka iribo wozondipa nhamba nditika right usati waindamira wakadaro ndananga ndatengerawo mwana wetiketi vasikana sisi Martha Manyati tengerewo mwana wetiketi wedu we Martha Manyati tengerewo mwana wetiketi wedu we mwana achema nyaya tiketi ada kuenda ari kuenda ku marriage asi ati ndoda kuti ndimadesi angu achipfuura ndichipfuura ngu nekujobek ndichindawo kwaiti kuna munhu chizodarika chinda kwari kuenda kumurume timutengerewo tiketi asikana ati ayo ndo tikamuona tizotaura naye face to face mwana uyu tita kuzotaura naye face to face tichinyasora mwana tichimuona face to face semunhu ari kuenda kumurume saka ndakamirira tiketi rake anoda hake ngomutengera tiketi kwanzi mhandara here aiwa asisiri mhandara hasi mhandara vakutaura kuti handisi wani mhandara wakarara nevangani before varume ndichiri kuvaziva three chete vamwe ndaizoramba because ndandisingavatratsi panyaya dzechirwere alright chaiwa pana kushata right chaka ndakamirira munin'ina wangu ndakumbira mucomment section Martha Manyati kuti akutengera atione kuti anokwanisa here kutengera tiketi akangoti anokutengera tiketi then wapinda machena nokuti wauya shuwa ukataura nyaya yako ukasununguka ukatiudza nyaya yako vanhu varwadziwa vavo mucomment section vati kwai rumwana mudikide wambomira kuenda wambotanga washanda wazodididi but ndatonyatsotaura ndikati kuchinja pfungwa dzako dzenhingirikiri dzekuti iwe wagara watozvironga ndoinda panonetsa iwe ukatobvumira ukati wabvumira munadaro ukati saka zati minzi iwe ndakuroda kutoda kuinda saka chirega uchinda hako unozvionera pamhino sefola asi tamirira kuti ndiwe ndione mimi wangu kuti unotenga here tiketi kana kuti ichi ini kwaisere kuti 3 tinochida kuhwaka kuti vemazuva ano 3 vanenge vari vashoma strike vemazuva ano kana katoitawo at least 25 years akaita kana kuzvi15 uku ya kuzvi15 uku sati 3 vashoma kava 3 wakarara nemurume kekutanga une 21 kubotsana ikoko ndichita A-level kuzimbabwe kuzimbabwe A-level saiye mukomana wokuvhura uripi uyu ndinomuvenga sizizimela amene kuzimbabwe kwaari ukando wakamuvengerei saka akakurwadzisa ndakarwadziwa inisizimela ndiri handina kutozombokera ndinodzokera kutazati sure akutombondibowa benzi remunhu kati iye anga ari mwana wechikoro wanditi not really angasiri mwana wechikoro but anga apedza akuda kuenda university ndandakabusa ipapa hayi ndakutondibowa zvekuti nyangwe akada kutaura nei ndakamubhuloka ndokunga 6
7 times handitodi. Asana mbonesa ke. Anondinetsa but pari zvino akamira anomboya nemaghosti chichibva ndombloka because maybe psychological handisivi but ari kutongondibhowa. I think maybe the pain yandikanzwa or something. The pain anakwanisa kutaura gentle. Zvakaoma asi hazvina basi. Ko wechiti wacho ndiani? Wati nyaya here mundingira dango hwawo. Iwe dango hwawo. Iwe ndidadi zvangu. Nhasi sandikataure nyaya. Wechiti ndiani? Wechitu vamwe tu vari munomu. Kubhotana ikoko. Ndopandikazorekera zvokudanana nevanhu vari loko because vemunombotswana vanongotaimira kuti kana vana ati vabuda vanongoenda kumasunipopa kuweekend worowa zvino vodzokera kubasa apa pana kana chawapiwa kana chiya andakanoti handida kutambisira nguva yangu ini. Saka waida kupiwe iwe. Waida kupiwe kana wapedza kugopuwa chi. Kwati kwai vapi vanhu chinhu vanongokuvata woidzokera unzokera waida kupiwa mare. Not mari sesimeli but something chekutondongobatira. I'm not meaning kuti material things not mari but something to hold on like this guy may be serious or whatever but mozongotaura yakungonzi uri kubuda here this weekend kana kuti okay kuti alright kungotobvunza kuti uri kubuda here kuti angoita newe apedze newe chete woti wodzokera next month next week anenge ane umwe futi. Anongotaura newe nyaya ambonyatsotaura newe asununguka nyaya dzingori nyaya dzokungorovana ariti blunt but handizvokutambisira nguva yangu noona asina direction. Uyu wegara South Africa ndiye vandikatoona kuti ari nani hake asi anotumira hake chero zvimari anotumira ka panenge akwanisawo anotumira. Alright. Aiwa yes. Akatotumira 2000 rands. Iyo yekuti ukwire kuinda ku 1.7 pula. Iyo yekuti ukwanisa kukwira kuinda kwaari kuinda ikoko kwaari uko. Alright. No, I like the fact that you are honest, very honest. Do fact and fact that you are very very honest. Saka aiwa tida kuti kunamatira kuti at least unogara chakana 8 uchisvika unga chikurumidzo kunoroora vedu yamwe unobvisotsvakira ikunu. Kazhinji kacho munhu echikadzi ndianenge ari inchaji panyaya dzokuodza mari yeproposal unofanira kutoshinga kuita kuchengeta mari. You have to be strict with him but you know what this money we're using it for this one ikuenda kuhomwe zvekuyozo wozoenda unoroora. Saka ukanosvika zvisiri kusina kumira zvakanaka ndiani uchafonera kuti akupe mari. Mutune wangu ari kuno kanogona kundisendera mari ndogara ndatomupromisira because pane mari andaitochengeta so ndogara ndatongomusira kuti if anything happens plus I have my friend wandaitamba naye ndiri kuZimbabwe ndaiteke level anogona kungondibatsira if anything happens. Saka zvakarongeka. Because zimene zvokuestera nguva aiwa kana pane umwe mukomana wandikapedzera iyeyo akabva atiwana audacity yekutotaura nevamwe vasikana apa ndiripo pamubhedha sesimeli ndakati mangwana acho makuseni ndakati aiwa hakuna kwatiri kuenda because kana achizviita muchiti musikana nemukomana wokuzoti mazorora aikuita sei anenge asitorina aikushandura aitotaura nevamwe vasikana ndakatoramba kutomupa musi wacho because aitotaura nevamwe vasikana achitoseka yega sekenyika yega kuti tione munhu uyu ndikuona password yazochinjiwa ave maloku nemaloku munhu akaloka mafoni kahope ndakazoti red flag ndikabva ndatongomuka makuseni ndikapfeka zvinhu zvangu chero kugeza handina ndandakatogumbuka ndikapfeka zvinhu zvangu ndikabva ndakumbudza kuti undione futi ende anobrazondiona musiwo because disrespect yacho yange yakandinyanyira. Ndanzi nemini wangu sister Renzara ndachibva kuchechi manyati ndachibva kuchechi saka ndasina kutombodyawo ndachibva kuchechi ndongobuda kuchechi makuseni ndinda kuchechi saka ndachibva kuchechi saka ndangozega ndite live ndi simana ndichitaka kuti live yangu ndachiti anodya manheru ndikaona vauya nechikafu ndikati ndonichachiramba kandichidya alright wo saka ndozvanga achida kuti waida ngorowa makumbo oinda aiwa chidaro
aiwa anga siri serious aida zvekutamba neuyo ana kumira mushi uyu aiwa mwana uyu agara azvitaurira kuti ini ndine gwendo rwangu ataura kuti ndine rwendo rwangu rwandiri kuenda kueast london ndizvo kueast london kumukomana wangu saka ndabva ndauda kuti pamagetsi apa chirega ndidiwo ndobva ndangodzileya ndowanawo ndine mari yekuinda ndagara ndinayo yekutransport bus ndagara ndichienda kumukomana wangu asi yekuzopinda mukati ndandisingazvizivi ndisina kubhajetera 700 mukati noti mari wakapana mukomana wake saka ndodawo munhu unotengerawo tiketi ndipfuure nekuhaiti ndozopfuma sande ndichikiri ndichiinda hangu kwandiri kuinda saka mari yanoda chete ide yekupinda muhaiti 700 unomaona haadi mari yekuinda kwaari kuinda agara yekuinda kwaari kuinda agara nayo mari yake anayo mari yake yekuinda kwaari kuinda yekudzokesa for backup aiwa hayo zvokuti handi wati unosiya mari kuti kana zvikanetsana kutumira here kudzoka ya pakaipa right kana zviso zvakanzi namwari zviitikawo zvichangoendawo nepamwewo asi ndo plan yatati nayo hayo kurorana this year mukutonororana end of october ndipo vari kuinda kaiwe ndani ndo panongochinda kosa munororana sei aiwa ndikurira kutizira noti kurorana kwekuburitama ndikurira kutizira kwekuenda kugara nayo okay alright kutizira hako kwagara it's another kutizira kwagara hapo it's another form of marriage anditi vanotizira vanoti wamusenga bere vanhu vanoita zvakasiyana siyana handitiona saiwe watizira marongowo yekutizira iyo aiwa hapana chakaipa animaona anenge achitobva kubhotswana osvika muhaiti obva muhaiti oenda kwaari kuinda kueast london muri kuwisisa anokwirwa mujobek aiwa kana pasina vanhu vada kutengera ndokutengera hangu notoita chido chekuti ndoda kupfuura nekuhaiti aiwa ndokutengera tiketi aiwa ndokutengera tiketi ozondibata ondisendera zita rako kuseri kune ningikiri zita rako nesenemi ndogara ndaforwarda kuri kutenga tiketi ndokutengera tiketi racho rako toda rako chaicharo zita nokuti handichida kutopa kuta kune munhu ari kubata mazina kuti panozonobhadhara uko noti musoro yezvikafu zvikafu zvikuerengwa nemusoro womunhu aiwa tichida tokuonawo pafeyafeya kwaiti ikoko ha 25 vakatozara vanenge varipo vazi mazera ako apa vamwe vadiki kwauyu alright pakanaka sharp guys ina ndingazivi kuti mwana andingazivi kwanzi inenge yatove november kutizira november ina ndingazivi zvinhu zvavagara vakatoronga zvinhu zvagara zvakatorongwa izvi guys angozotipawo plani yake pano but zvinhu zvagara zvakatorongwa guys saka kuti ndichachinjisa munhu maplani mamunzwa hazviiti agara totaura takatozvironga izvi takatotaura kuti hanzi I can meet the caller. Thank you memo, thank you wandisunungura ndandotopinda busy about ndo ndikabvisa hafu ndozobvisa hafu waita hako memo. Thank you memo Metias, thank you thiganitore screenshot ndisaokangamwe waita hako memo. Thank you very much, thank you abvisirwa at least she was honest. Munoona zvakanakira honestness zvandogara ndichikudzai kuve honest kai manga muchidya ina petona ndachidya chingwa toast chaya chingwa chakatostwa ndosanga chakachiti grr chingwa chakapiswa chakatostwa petona ndiri pa diet saka ndo chingwa chakatostwa che brown chicho ndoisa hangu ma lettuce chichi pakati ma cucumber wati tizvidlike andiona ndochana ndichidya. So thank you. Ticket rake atoriwana futi zvinondoti kudii apa ato vagara vakatorongana ndandichona stress papa ndine zvakawanda zvoda kutomboitwa. Munoziva kuti eli pamunotouya imimi munenge muchida kuya zvinhu zvakarongeka paningi paiti muda kuya zvinhu zvakarongeka. Remember kune vamwe vaiti place inotipa zvimwe zvainotipa venue chikafu chese madheko and what not but havati provide zvimwe zvinhu zvatinozodawo isusu handiti like isusu tikuda kuti vanhu vari kudiaspora vajoine pazoom animaona kuti tinoita vanhu vekudiaspora vajoine pazoom paproject apa ikosti yedu isusu isinei nevanhu vepavenyu saka imari dzinobuda muhomwe mani medu mangu shuwa mboti ndikutengere matiketsi
Tichida kuti vanhu vekuna diaspora UK kupi vao vaite zvokujoina. Vachichatsojoina paZoom apa vachichatsokuona tinavo. Anti mazviona. Saka kuti ndikutenga ndana kutongozvimanikidza because mwana yaya akataura nyaya yake pana atadza rudo. Ati mona as otherwise it was not in my plan too andakatotengerawo zvitanga iva vakatokwana. Anomaona. Saka tine makosi anenge akatowanda anenge achida kutoitwa ipapa. Munoda zvimwe zvinhu zvakawanda wanda zvinenge zvichidiwa ipapa zvinotodiwa. Anomaona. Isusu sesu totovata kuti toda futi accommodation. Handisi tovata kutozoya the following day because tikapedza usiku hatizogoni kusumuka usiku hotichiya kunoko. Saka tinofanirwa kuti tibhuke papo tivate paloji papo tozomuka mangwana tichidzokera kudzimba dzedu. Saka mari yose yasikana moti ndinoiwana pindihurewo titi. Hello caller. Hello. SIS MELLY. Hey, kuri sei? Muri right. Mushe kanjani? Muri right. Mushe. Mushe ndantinda takupawo awo sisi vabva kufona advice manje. Vapenyu but wangu asina kuibvunza. Aiwa kozi nakumira mushe indakamboitambwa yekuti unosangana nemunhu then wozongomuvinga ndakabva from Zimbabwe to Cape Town. Mabatirwa ndakanoitwa ikoko SIS MELLY ndairohwa ndichiswedzwa nenzara ndichifamba ndichikumbira chikafu kumaZimbabweans. Wanga waita wakazotanga kunyimwa chikafu after how long? Ndakangototi ndasvika sanhasi. Ndakaita ndobva ndachitanga kuchirohwa manje. Same day wasvika. Wakarohwa musi wasvika cheo. Aiwa ndakaita 2 days. Ndichangosvika pakabva pasvika mamwe mabhebhi mama akasvikawo achiti buda mumba medu wauya mumba medu murume wedu this and that. Ndobva atochinja. Ndakarohwa SIS MELLY zvekuti ndakarohwa. Nani? Naiye here kana kuti nemabhebhi mama? Aiwa iye murume mabhebhi mama akanga anzibva ipano. Iye murume ndiye aindirova ndikangotobvunza kuti kozvino marara musipo andairohwa nyatsozvati munhu uyu ari desperate haana kana kwekuenda haana kana kudini. Asi pa2 days watokarwa dzere chi3 handiti wakaita 2 days uchisvika mukatoona pa2 days idzi wakatokwirwa chaizvo. Kukwirwa ndakakwirwa kondogorambireko SIS MELLY ndakakwirwa. Zvekuti apa akakurumidzisa asati atomboguta kuti akati kurohwa naiwe. Aiwa saka apa ndandakurohwegwa manje kuti ini ndandisadi manje kukwirwa nchiti because ukurara usipo pamwe uri kuenda kunorara kumabhebhi mama dzimwe nguva aiuya kwaedza. Ndechikukwapaidza ndakanga ndorohwegwa SIS MELLY ndairohwa madi ndani ndizvangorohwegwa izvozvo ndozvandandakurohwegwa saka indandakutyirawo upenyu hwangu manje kuti munhu zvaari kuita izvi nogona kutongobatira chirwere. Mainini kana vachiuya mainini Botswana ngavangoya vakagadzira anything. South Africa ina kumira zvakanaka. Saka wakazobva sei pamunhu uchitotudza nyaya yako akoti gere pano kuti ugoendepi? Ndakabva ndaenda kumapurisa. Umwe musi ndakabva musi ndakararama usiku munhu angobva kudoro zvikanzi nhasi ndinoda kutorova munhu. Ndobva ndangotobuda mumba paitogara muchihoki chaiko ndokutobuda ndokumhanya kumapurisa. Maigara pachii? Aigara mumukuku. Okay, ndomaigara. Ichi ndo mataigara kwete ndo maigara. Ndoma ndakasvika ndakunogarawo neniwo. Apa wanga wabva kumba? Wakabuda mumba? Ndandabva kuZimbabwe apa taizivana zvekudhara taidzidza tese handiti. Saka ndokuzoti iye ndokuendawo kwakaenda hatinambodanana but ndobva tazosangana paFacebook akati uya kuno ndikati no is fine. Ndobva zvikanzi chikwirawo svika kuJoburg then from Joburg ndokutengera ticket ouya kuCape Town. Ndobva ndakatengerwa. Saka ndakatobva ita zvekutiza kumba. Ungone makore mangani ipapo? I think
ndandine kuma 24 something like that because it was 2013 2014 24 something like handikuona kuti ndo mazera acho vemuchida kuexperimenta ndo zera futi remwana anga ari panoyo nemuchida kuexperimenta memuda kunozvionera mugozodzoka makutaura kuti akumakupawo vamwe advice zvauri kuita izvo kamboinda ka uchitiza kumba ukadzoka izvino wakumupawo advice zveshuwa ndatirega ndimbo advice ndamunzwira dzidzikosi zvandakaitiwa ka ndakarohwa sisimeli chero hama dzangu ndaiti ndikatofonera hama ndakabva ndatorerwa foni zvese no communication no what ndakambotanga ndichudza hama kuti zvinhu hazvina kumira mushe vedu we vakati totumira mari here udzoke wanga wamboendirei wakatiza kumba uchiti uri kuindepi but vakava kutonzwa tsitsi manje hapasisina communication hapasisina chinyi ndokuenda kumapurisa apa yanga iri mhondi munhu iyeye ari kumusha kundaiziva achipinda chechi yemasowe angapandukatown yatova mhondi so wakagara mwedzi mingani naye munhu usati watiza kuzotiza kwandakaita vakakonana nemamwe makaladi ndobva vauraya umwe mukaladi saka vava kutsvakwa nemakaladi vachinzi muri kuda kuurayiwa muri kuda kupisigwa umba saka nindokungosarawo semunhu anga asina zvekudini zvekuita nongosara pamba paya vachiti mogona kutozopisigwa mumba imomo madini enyu kubva ipapo saka mazimba ndo vamwe vakazonditsvakira basa ndobva ndakazoshanda mumba kuti ndiwane mari yekubva kwanda ndiriko saka angatokusiya yatiza ndakatosiwa ndisina kana chikafu ndisina kana chini atotiza ainda wanga usina nhumbu yako aiwa nhumbu ndanga ndisina ndakatoenda kunobayiwa injection because vamwe mai vakatoti zototoita pano mainini because munhu wenyu mukumuona zvari handei pachipatara apo ndokuperekedzai ndopaziva munobayiwa injection musatomboita nhumbu hei saka kubvapo wakazosara ukazobva ukashanda kwana mari ukadzokera kumbana wanozombosangana nemunhu naye aiwa ini ndakabva ndaenda ndanoshanda sambo ndobva ndanosanganawo neumwe mukomana wandakazodanana naye kutogara ikoko ndakugara ikoko kwakuti aigara kunonzi gotibe ndobva taenda kunonzi kudelft kune maupstairs mamwe ariko so nemamwe madownstairs saka isusu nemukomana ndataigara mudownstairs mande ndobva ndaona hwindo ranga rakashama ndobva ndamuona ndikati iwe iniso ndandaudza munhu kuti ndo zvanga zviripo ndikamuti iwe uyo munhu uri kuona munhuyo ndeuya munhu wandaikudza kuti ndiye munhu wokusiya uraya vanhu uku akatiza ndiye uyo zvikandisaka todini ndikati ngatimboona kuti chitodini endakaya kuzogara paimba iri pamberi nepeyataigara isusu angaudzwa kuti ndokwakugara here angazviziva amino kuti angazviziva kana kuti ndakatoshiya kuti aukamu munhu auya dzakateedzana dzimba akutouya kutogara pamberi chaipo ndikati is saka takabva tazogara manje ndobva mumwe musi tasangana murodhi zvikanzi hauna kwauri kuinda ndini ndakakubvisa kuzimbabwe izvozvi kamani famba uende kumba kwangu saka kucape town kune vanonzi vahlali ndo vakati chii chiri kuitika apa imi mukuita kunge musiri kuwirirana chii chiri kuitika ndikati uyu bhudha ari kuda kundirova uyu zvikanzi iwe bhudhi siya uyu inde kwako iwe sisi famba uende kwako ndokupunyuka kwandakaita sisi meli kubva ipapo ndakabva ndanotuta zvinhu ndobva taenda tikanogara kure naye hei ya zvakaoma zvariri mhondi chaiye munhu iye akanga achipinda postori shuwa aitopandika kuita munhu udaro mhondi chaiye ndakatosvira kuti nhai mwari aitopinda madzibaba chaiye ndichitoti munhu kwaye but zvandakazoona inga zvakaoma amene muninwa kwakuzvinzwa mucomment section ume at least iye achada decision yake saka angofamba akangongwarirawo munini wangu kosi ndamunzwira dzidzisuwa sangana nazvo I know taking from experience sa iye wacho wakatiza naye Cape Town ndiwo wachinaye Cape Town uyu pawakatiza kumbomondi ukanosangana uyu ndiwo wachinaye izvozve ndiye wandisinaye magara mavani makore mangani kubva 2014 matoine mwanaka akatozororai akarora alright
aiwa kana zvadaro zvanaka aiwa kazodaro zotipawo chiedza chekuti tinyasona chiko aiwa kumberi kwakazita chiedzawo aiwa kumberi kwakata chiedza but zvandandafambira chaizvo hazvina kubuda wo zvababa ava vakava asi mwari vakazokupawo mumwe zviri nani aiwa mwari akazondipawo umwe akazoona kuchema kwangu zveshoko kunze kwakunda kumira musha handisi kuti munhu wese vamwe vakanakawo but vamwewo unonowana zvisirizo zvanenge uchiexpecta ndizvozvo aiwa asi hapana izvi wani makore makani 29 30 yes ndine 33 watokura wakomba waibva wakura wakura vanhu vanowanda nemachechi ufunge vanowanda nemachechi but anyway munin'ina wako ari kuzviwa achida kutora advice yakowo but hey panda zvandaona sofa ari murudo ndifunge ari murudo hana wangateerera hana wanganzwa ari murudo unenge urimo unotozvionawo muti zveshwako zvanengopawo advice yakanaka nevanhu yeti murudo unenge urimo but zvaunozonosangana nazvo mberi manje ndio zvakaoma ende naiwo murume watananga achikuratidza kuti rudo usipo neuchiti ndazowana jesu vangu my everything but abva atopindirawo mimi wacho hanzi ndazvinzwa wakoma things very much I'll be very careful aiwa saka pakanaka waiti akuwamupawo advice yakatimbohwa vamwewo vakasangana nadzo kana varipo timbohwa yatizoita live kai yatizoita live yedu yanga iri haiti yekuseka panapa yadozofamba kuita live chaiko chaisvino right kana muchida kutaura pane vana ava muda kupa henyu munin'ino nyanga asina kubvunza advice asi muda kumupawo henyu advice only vakambosangana nazvo ndo vatiri kuda vakambosangana nazvo ndo vatiri kuda musazongofona kuti advice toda vanhu vakapinda mazviri vakauya vakadzimigwa mafoni kana kuti vakauya vakanogariwa navo vakavhumburudzwa vakakotambwa rafu vechidika ndo vatiri kuda kana usina usafone kola hello SIS MELLY ndaswera wasira sei inini ndinoda kuzonditsvagirawo zvanganondiblesa nehait ticket but ndoda kumbotaura ina handina kutizirwa handina kutizira ndakatizirwa nemukomana wakatizirwa nemukomana pane mukomana wandakasangana naye ndisingomana izvinyuwanisi ndiri musingomana ndandozvitoti ndwangu ndinoshanda makitchen but ndinozvirongerawo zvinhu zvangu zvakarongeka so ndakasangana nemukomana wayo ndobva ngatisangani ndasangana pekutanga ndobafarira zvakaona zvakanzi ndachindondoyazokuona ndobva ndamuinvite akati okay fine kendikamumba kwangu mbauya mumba kwangu ndobva afarira zveshuwa zvaakaona mumba mangu kuti ndiri munhu akadi akarongeka by that time mwana wangu akari kuzimbabwe ndobva tagara 2 days after 2 days mukomana ndobva andifonera zvakanzi pana ndichigara papiswa marizo kwainetsa xenophobia kwapiswa saka ndinakwekuenda nokwanisa here ngondiakomodetawo zvemazuva mashoma ndakanostfine kuuya ndobva auya kuuya kwaakatoita akauya nemazibhegi nezvinhu zvakawanda ndarinoti panapa ndatotizirwa nemukomana ndokutotanga kutogara ainditi anodhiraivha matraki ndobva namuti chimuka uchienda kubasa chimuka achienda kubasa rimwe zuva ndobva ndifonera zvakanzi saka randanga ndichidhiraivha racha ndobva ndonitumira zvemafoto ndakati zvakasaka ndesisainde kubasa for the next few days ndakati haisi nayo inde ndichimuka zvangu ndizviendera kumakitchen asingle mother ndaironga tunhu twangu ndichitamba tumaraundi ndichiplanawo life yangu takutogara kasamaina baba ndikuti aboyfriend yangu ana chipata azowanawo basa akuti tadi tangogara tese ndakati let's see kwazvinosvika nekupi akutoonyebero kurongowo zvekunodiwa zvekuda kunororawo kana basa razowanika indichingoti hazvichaita ndichitomba mari yekunomaketa mujobhek imomumu yekutomaketa basa achondipinda neinterview Bloemfontein ndomba mari yebhasa oenda Bloemfontein tagara inini wandiri munhu wokuti family planning inondiramba inotondiramba zvekutoti mapirisi aiwa mainini musati kai family planning inondiramba hamungarambwi nekondomu mikondomu rakamboramba munhu kupi chokwadi pamberi pamari nadhira kunyipa semana handiti nyange zvakari mudiki but time iyo tanga tisingashandi kondomu handidi kunyepera saka musati family planning inondiramba zvinokuramba inde zvizvi zvara no plan chichi asi kondomu hari kurambii mamusingangoridi chete kondomu ndakasingashandisi ndishandisa family planning saite nhumbu but yakandiramba mapirisi akandiramba time ndakada kuzondizoenda kunobaiwa injection
ndopa ndakabva ndaona kuti zvandinenge ndatobata nhumbu ndobva ndamuudza ndakati ndozvaitika but hapana kana problem ndobva ndamuudza shamwari yangu mabhegi aya aneiwa diwa mbusechawo mabhegi akauya una kumbobvera wambotarisa zvinhu ndobva ndatotanga kuvhurira mabhegi aya ndobva ndakabva ndaona mashuri akabwiriswa mutori netumanaiti dress twevakadzi tumabhurugwa twevakadzi mukadzi achinanga ari mudhafu musikana wacho naye ndakati kwezvine zvani shasha ndobva yanyeba zvakanzi ndezvemusikana nachidanana naye takarambana anzi takachinjana izvi nezvi kana makarambana saka bhurugwa rake unoendepi naro bhurugwa rake kana makarambana ndozvandakamubvunza akati zvakangokubatanidzikira uda kunozvipatete racho semunhu wanga akutoti ndaane nhumba handisisina uyu ndakangoti allright pandagara after 3 days ndobva ndanzwa pane basa randaona kuzimbabwe ndakungoita ndobva zvitakura atenga zvembe zvinyuwani ndakati allright zvandikudzoka after 4-5 days ndangunoona ngoti kuinterview kwakaenda mbwa ndokwakaenda munhu handina kana kutombozoziva kuti munhu akazoenda nekopi sismeli komabhegi ake ndanga ndinaumba mangu apa ndasiwa ndine nhumbu ndakamboita stress apa nditoriwo single mother ndakaita stress ndakazvitemba ndakazvituka ndakazvibvunza mubvunzo yandisina kukwanisa kuzvipindura but zvinongoita mwari so ndakangoti ini munhu ndakamutambira ndichida kumubatsira handiti yes takazodanana zvinhu but anditamba yandaasingafungiri kuti anganditambe mwana handikamboita pfungwa yekubvisa ndakatoenda kliniki ndakanotestwa ndakaona ropa rangu rakanaka ndakati mari mwana uyu kawe chipo chinobva kwamuri konhumbu wakaisepi konhumbu wakazoisepi ndakaenda kliniki zvinotestwa kuti zvekunyonyoresa ndipo ndakabva ndatestwa ndikureva kuti mwana wacho akaendepi ndinaye atone 5 years yasiatori kuzimbabwe katori kabirograde baby girl very healthy baby girl baba yakutoenda nekutoenda havatazivi kuti kune mwana akasaka ndakazofonерwa ane muzvikuru wacho ndanga ndatotsvaga nhamba dzake mumabhegi muchiona zvimabhegi nhamba dzava ndaifona nhamba dzese dzandaona dzese ndandaona mubhegi make momo ndaifona ndichibvunza kuti vanhu munomuziva vanhu vachingoti mbavhu munhu anodai ndo zvaanoita musikana bhaina zvakanza usina kutanga izvo zvinakada kuti timisire zita rake apa kapo maybe panouya vanhu vakawanda vachinotaura vakawanda smeli saka iwangoshongorisako sara chita chitongotaura nezvake munhu iyeye akazoshaya smeli wakazofa akazofa after ini ndazvara mwana ane 4 months ndopena kagari musvika zvikanzi anga asungwa ari mujeri kuzimbabwe jeri rinonzi chavagona hapana ndokwaanga akasungwa ndobva handifonera zvakanzi ndafunga mhuri yangu ndakati mhuri yako ipi nditone mwana atone 4 months ini saka usakudako kudzoka kwandiri haana kungozodzoka kwandiri akabva tangawo kutamba yaitamba but aingofona rand rakandipa kana 5 rand kusvika pakufa pake 2018 paakazoshaya anga angofona anzi akaita yekuti ataka ari mutraki ndokubva ashaya aidhiraivha matraki zveshuwa here akazenga kudhiraivha matraki after abuda mujeri adzoka kusouth africa 2018 ndopakabhanza aita hatataki afira mujeri afira pasteering akapaka pagaraji saka bosi vachina ndo vakaita kutozomuona kuti traki harisi kufamba pavatera vaona kuti nakutofa saka paakafa ina hangu handinakwanisa kuenda kunhamo because ndakangoona kuti no handina mari yekuti nditambise ndine mwana ari kucheketwa handiti ndotambisa futi mari yekuti ndiswere ndichinopigana nemunhu asina ambonipa 1 rand kana mwana wangu akura hama dzake ndodziziva ivo vanokuziva hama dzachona saka achangozoenda onokandawo chidombo kuti ndauya ndakuonai but zvandaiudzwa nevaivepo hanzi pakauya vana more than 10 Port Elizabeth, Kempton Park, Tembisa, Pretoria, Kimberley, everywhere kwaigara anga ane vana ende yekumhuri yake akaramba akati inini mwana wandoziva akane wake mwana kumusha musikana newangu akaramba akati ini mwana wandoziva muupenyu hwangu andonatsoziva kuti ndoziva airamba akanzi une vana vakadaiso airamba ari mupenyu ndongoziva mwana wangu uyu mudiki achireva kangu kamusikana newake ari kuzimbabwe anotirwa nemai vake vamwe vese handivazivi but paakazofa pakauya more vamwe vanga vatori nenhumbu saka vanhu vari mujonuru saka zvofangwa kuti tine musowenezeti mbuya nesho yevanhu vakamborohwa vakambotsetswa uye mujapani pakutonhora gaimbonotsvaka pane zuva pano pakutonhora panapi ai ndikusiyawo pacho yachibvisa
nditsvaka pane zuva kwakutonhora vana ndakagarawo. Yes. Vanhu vakarohwa nyini mahara muJoburg umu, vakatambwa rafu muJoburg. Tinomurespect edu dhidhedhi asi demangoti pasita rake hatitauredi zvakaipa nezvake noti we respect dhidhedhi asi sera rake mangotipawo togona kuona macomments. Ritaurei pano. Vachikuziva kupiko uritaura chokwadi ka uri kunyepa here. Anzani? Tatenda Kavenge. Aita zvechechi SIS MELLY akauya akapfeka masutu makaenda mumabhuroka akwanenge akapfeka masutu achiparidza aita zvaizvotsotsi akadanana nemukadzi anosvika kutora naproperty yake but mini fortunately ndaigara neshamari yangu shamari yangu anga she was the housewife tasheya imba aiswera pamba but ndaiswera ndokubasa ndashanda Sunday to Sunday iye aiswera pamba shamari yangu dai ndaishanda ndaigara ndega pamba pasina shamari yangu ndaiona zvinhu zvese zvakliwa zvaida vazhinji vakadzi vakuru aiden haana basa kuti mukadzi mukuru mudiki muchii anongoona ngoti apa if I can benefit kwangu ndofunga chakazobora chekuti handisi kukwanisa kubenefit ndosaka nakazokurumidza ngoti osaka takatanga kugara tese April takati May June achienda tanga kwaJune achienda kosaka azosvika 16 June atoenda kudare tatindakavi asi zvakaoma shuwa iwe saka muna muSouth Africa muno muri kuitika makunha kaisisingabozivi mwana uyu kaushizire ine I'm way older than mwana uyu but mwana anofanga kuti angwarire 101. Aiwa aita zvakanaka atiudza nyaya yacho panapa saka isusu tinenge takuziva ndichameka shuwa panenge ariko ndichita follow up kuti mukomana yazive kuti kune vanhu vanotoita follow up achicheka mwana uyu pano pakaitika anything chete atomuvinga paEast London apa tomuendera varume mazano varume vari kuti sotakadzi vari kutiza varume cheche akatonototi ini ndaona mukanga pachisingo madza chiri kushanda idzi akati pasingo ndinotorohwa nyinyi mahara uchifunga kuti kudira kuchiabereche usingabudi kwakaona apa iwose singo madza unenge kuti at least ndakunogarawo mumba but unongototsotwa nyinyi futi wosiwa futi une kabhonasi kemwana kekuzochengeta. Hey, zvakaoma zvanzi dhirezi rangu naAlice riya regore riya ndaririmo ndakaisa muzvinhu zvisingasakwani riripo dhirezi rako rachida kunda nari kuhaiti ende zvakaoma. Nyaya yangu iyoyo SIS MELLY but munditoro uyu ndiripo kuWhatsApp group reHaiti asanda ndawana tiketi. Aiwa uriko hako weko uriko ndozviziva veduwe chiramba uripo baba veduwe ini zvandakuita panapa ndezvekudai vanhu vediaspora munhu anenge aishora nyaya yake pano ndiwo amunopa tiketi anenge ataura nyaya yake yekutsotswa nyini muno mujoni ndiwo amunotengerawo tiketi kana asina kutaura musatenge mira ndimboenda kune minginwangu kuna nama ndaona nama mucomment section mira aiwa uchizi ndaona Naomi mucomment section Naomi mningi Naomi gidzi veduwe tikukumbirawo tengerawo musikana uyu tiketi veduwe rekwaiti ika zvinopa kungotengerwa munhu chete anenge ane nyaya yake iri genuine atoona kuti nyaya iyi inenge iri genuine kana iri yefeki tikakuita madhauti hauna tiketi saka wauya nenyaya yako nokuti hakuna munhu asina history apa hakuna munhu asina history kana wauya nei ukatiupawo tichiseka uchifarawo wopuwawo tiketi ehe nama mningi wangu tengerawo kamningikiri nama mningi wangu paita matinetsa kapita uyo guys munyuwana handimuzizve shuwa vadiwe mupewo malove nemalikes welcome matinetsa kapita welcome tinogamuchira padiaries family tinokuda munin'ina welcome matinetsa pano ndopekutambira urambe uchiuya ndichika urambe uchiuya nama ningikiri wana ndakapina uyu aiwa nyaya yekunyepa tinoiona nyaya yekunyepa guys tinoiona kuti nyaya iyi ndeyekunyepa tinotoiona kuti nyaya ndeyekunyepa nyaya yekunyepa inonetsa here inoonekwa kuti nyaya ndeyekunyepa iyi hanimaona
hanzi uya kuinbox right chinda pane munhu andakapina andizvi ukadona pane munhu andakapina ndakapina namba iwe pauchadona apa uchaona namba ndakapina munhu andakapina woenda kwayo uya kuinbox. All right, Sis Melly, thank you very much. Yaita zvako ka? Yes, thank you. Waita ako mningi wangu nama, waita ako ena thank you, love you nama. Uizvake zvaita une nyaya yake watopinda. Saka usina kuda ngokumbira bahara usina chawatipawo. Kunonzi maoko anogezana. Kantino kanenda kunobva kamwe. Nyaya hopuwawo tiketi. Nyaya yako hopuwawo tiketi. Nyaya yako iwe wanawo tiketi. Yesi Fatima uri sei? Right. Kana mune nyaya fona itiwe wane nyaya dzacho tiona itiwe. Only vatsotsi fonai. Vatsotsi fonai vatsotsi vekutsotswa nyini fonai tione. Tioti munotsotswa seiko. Tilabe chirije ndepi. Gogo vajeki chawana thank you marova naye diwe naye akoma kubva marova udaro naye amamoyo. Kurovera pa UK apa kudaro amsauyi ku Africa. Guys damirira kana vane ini guys andichafunda paya para kuzokumbira munhu ticket kana sina tora nyaya yako opuwa wotengerwa ticket nemwe munhu ini kana musikana kutoinda watengerwa fona yamutore nyaya dzenyaya kana ndatoinda guys handitorina kwaina handine kutsotswa zini simela azviti ungashavinya kutsotsa azviti hakuna munhu asina kutsotswa bhinzi azviti mazira enyaya echidiki imi mugoti kwanza hamuna nyaya munonyaya imi hanzi I got one ticket for my mail. Ndimama wangu ndimai wangu ndimama wangu ari ticket aminoti vatengera ani wavatengera mucomment section ndimama wangu right imi koma goto munozviziva here kuti mai wangu vari panapa vari pane padiaries vanenge vari mucomment section vari kurenyi kuuk mumboenda mba kwavo munovaona imi koma goto mundo kunoona mai vangu kuti ati mangwana vakafa mugutigo kutumai pekunda kunovatakura muchiya navo kumusha. Hanzina Petronella, I'm very new. Oh, yes, sure. She's new, sure. She is new, sure. And muzie. Petronella Madzinga, welcome you, younger. Welcome you, daughter. Welcome you. But can I tell you, Pasho manji? Atiza itani daughter manji. Noti ndika kuti daughter ndakuzonyera kutora newe zvimwe zvinhu zvanongoida kutora neni so ndakunyara nchiti mwana wangu. Saka nei chingoti munini wangu. Andiona imwe yakuti ndiyatsa kuexpressa neida kuti nditi kana tukauya uchida kutaura neni papa ndonyatsa kunyasara newe. So we welcome you Petronella. Wedwe Petronella Madzinga munyuwana ndimuziye zveshuwa munyuwani mupewo my love nema likes welcome pana pande pekutambira tinonakirwa pano tinoseka positivity only no negativity pano. Follow us uchadzisa zvakawanda uchaona zvakawanda uchadambuka mbabvu nekuseka pano nakidza pano wedwe ipewo mnin'ina wangu andakapina apo Petronella my love nema likes show hey my love nema likes let's welcome here as well munyuwani let's welcome here as well munyuwani unasoona tingori vashoma iri tiri kungotandara sesande kudai kana takawanda chaiko zvekudaro aiwa ungadi wamwairwa my love nema likes kuti noita kutoramba chaiko right vematickets kafuna itione nhai ndisati ndaramwa ndinozoramwa indikatoramwa nditoinda muchatogara musina matiketsi foneka mutaura kuti makatsotswa sei bhinzi apa Joyce Malaki zviri sei kurumidzai kufona vanzi maona here panzi pane vanhu 2 ati pane munhu ndeipi metiona oho muchemberesoko mirai muchemberesoko vatange vataura nyaya dzacho imbomirai muchemberesoko musavatora imbomirai vatange vataura nyaya dzacho ngavatange vafona vataure nyaya dzavo ngavatange vafona vataure nyaya dzavo kudzai rukafa house munyuwani uri munhu wepanoyo ngavatange vafona vauye nenyaya dzavo. Hanzi zvinomboreve kuti haiti kuri vakati yepamusoro haiti tiye yepamusoro iwe unozoya kuhaiti wozoona kuti haiti yakamira sei uya fona yapa guys vari kufona akaiti iwe uya fona right hello ndepi yako
Makazoona zvizi Gilbert wakaramba nemari. Gilbert aramba nemari? Yakuiga situkuita SIS MELLY. Vana Gilbert asi izvozvi haasi kumadore. Anomwa. Zvakandibhowa zvangu. Saka iwe ndourambika kupfeka wigi asi achimadore nanditi izvozvo. Munhu ngaasanganisangana pakati ka opota achitengawo ka yaiti kwahechi ndiri kuinda manje kwaiti handiti ndakuza ndiri kuinda tetiri vakadzi nditi vari married. Kanzi munoita zveusanga ikoko. Heya. Zvakaoma zvaGilbert wako. Gilbert wako anenge achiita wakamboona kuti munhu anoziva munhu anoita munhu anoitwa anogara ari insecure achingoti heuda unohura heuda kuti ndiye anenge achiita zvakufunga kuti newe unoitawo izvozvo. Ndiri kuita kumeri kundobva ndoinda kofara once nhai pa1 pa2 years. Kundoitira wagotero zoita seti. Andikuina nemunina wangu yawa yarapika nyamutatu. Anti asati auya kuinbox kwacho ndakatomumirira. Bhadhari kwako iye aita lucky saving anti Melly ndakangova ndapita. Aiwa aita ndangomuno angonongwa mucomment section imo ndangomunonga mucomment section ndikamuti uye kuWhatsApp kwangu akasauya ni saraka ndirizivi nemusoro ndogona tokanga moti ndiani. Kuenda kushayiwa anondinongawo here tokozotsvaka kahechi nekava. Tanga watora nyaya yako chamwari kuti vanhu vakuwana anotenda tiketi. Tora nyaya yako. Unokaendeti kudi aiwa una nyaya here wewe zvinhu zvakaita kutaura unambohura here wewe chero pamurume. Gilbert kuramba nemari anodawo kutibetsera. Unayo uruseke nyaya yako na ingotudza asi vanhu vambochita here uri pana Gilbert. Molly wakarogwa uri virgin here iwe. Waive virgin iwe? Yeah. Isu vakudhara tasingaiti musikanzwa munoziva. Nekuma70 sichakuta tatisina izvo. Ai nema stiri wekuma70 takangoita wani musika wai nema 70 yako ipi yacho? Ipi yacho? Ndozokuudza kusiri palive. Ingotaura kuti ndanyara kutaura palive chete asi zvaungashayikwi izvo. Kola unotora nyaya dzakawanda iwe kusika kwako kwauri kutoita uku. Alright. Iripo. Alright, sharp. Right. Kumaru fona ka guys tiwe, fona itiwe. Tinoona nenyaya isu. Kungoti mangwana panoona nenyaya dzavo dzichapisa apa. Ipa pasina nyaya dzavo mangwana dena ichidaidzisa show iyo mangwana. Madhumba. Yes. This is SIS MELLY. Ndiri right kanjani? Aiwa ndiribo, ndina yangu nyaya yachinoda kutaura. Wakatsiswa nyine? Akana. Muningina wangu akaigirwa balaicha kumusha achinzi mukomana wako wati uuye kuSouth Africa. Saka iye akabvatondwawo kutoti kuitonyevenuka kuti malaicha awauya kuti aende kuSouth Africa. Ndokubva atotiza mai akatiza mai vangu vachirwara ndo mazuva mai vangu vachizwa kenza vachirwara nekenza. Uyu akabva asiya mai vakarara nokutiza nokuda kukomba changa chati huya kuSouth Africa. Saka kana uri kumusha inzwire kuti South Africa rakakosha. Saka ndio zvakaita kuti atize achitosiyawo mwana wake akabva asiya mwana wake kumusha ikoko akabva atiza nemwana wemurume mwana wechikomba. Chikomba ichi changa chine mukadzi wakashaya kuno kuSouth Africa akabva auya kuzoviga mwana wake kumusha akoviga mukadzi uya kumusha achibva asiya mwana na mukoma wake. Saka malaicha akazouya achiti udzai Molly auya kuno kuSouth Africa asidauye nemwana wangu ndo kunotora mwana wake wechikomba ndokubva aenda
South Africa achisiya mwana wake nambuya vairwa mai vangu. Saka vauya kuno hameno gore iroro kuti was it 2019 hameno 2009 vauya kuno kuSouth Africa. Mai vakazosara vachishaya 2020 saka 2010 mai vakashaya 2010 sorry. Saka vari kuno kudaro takanzwa zvakawanda. And since paakauya ipapo paakauya 2009 nanhasi haasati auya kuzoroora kumusha. Ari kutambura zvisingaiti mwana wamai vangu kuno kuSouth Africa. Ari kutambura kupi ari kupi Pretoria. Mazuva ekutanga anzi pasina kana mwedzi akatanga kurohwa. Airohwa aine paakauya kuzoviga mukadzi wake murume uyu ndo paakatosangana nemwana wamai vangu akamupa nhumbu. Saka akazonzi ndauye namalaita atova nenhumbu nemwana wemurume achisiya wake mwana nambuya vairwara. Achingouya kuno achitanga kurohwa. Zvinonzi passport yakatopiswa kare. Yakapiswa passport. Anongotambura anongodya zvokupemha. Iko kuPretoria anodya zvokupemha. Anodya kana zvokunhonga kumabhini. Aienda kumabhini takanzwa kumusha kuti vanhu vaienda kunorasa marara kudumping pit. Vachiuya vachitaura kuti takaona mwana wamai vedu kudumping pit vakaberera mazimota achiuya achizorasa marara ivo vachitsvara. Ndihwo upenyu hwaairarama. Izvozvi akazowana peace job akushanda peace job re ameno like 2 days per week. Murume haana chaanoita chake kungoshusha mari inenge yatengwa nemukadzi. Saka ndafonera kuti ndiudzewo munin'ina wangu uyo ataura ndingangoti mwana wangu ari kuGaborone ari kuda kuuya kuno kune Chikomba. Ndauye akagadzirira kana aona zvakaoma ndakwire bhazi adzokere kwaanga ari kana kuti ndaashage basa anoshanda basa restay in ndabve akagadzirira. Varume ava vachida munhu vanonyepa kunge vanhu vakanaka. Imagine mwana wamai wangu wairohwa akatakura ndubu. Izvozvi ane vana 2 vakutoenda kuchikoro. Havazivi musha, havazivi pakavigwa mbuya vana ivavo kana iye munin'ina wangu haazivi pakavigwa mai vangu vakavigwa 2010. Nokuti haapihwi mare. Murume akabata mare dzakawanda anzi anoti handiendi kunoroora imbwa. Mari dziya dzobva dzadziwa. Iwe Madhumba uri muJoburg wadi kutora munin'ina wako? Ndomutora ndichimuisa kuti kumba kumusha. Hazvimboiti anoramba. Baba vanotomiranira. Baba ivavo nokuda kwokuti inini ndine shungu nezvavanoita mwana wamai vangu. Handina kana nyaya navo. Endi havatodiwo kana kundiona. Kana kundiuraya chaiko dai vaiwana poison kudisira vaizodisira baba ivavo. Nyaya iripo ndeyekuti akaabhusa mwana wamai vangu. The extent yekuti a beautiful girl anoenda kudumping pit waiting for trucks to come. A beautiful girl, my sister, she's so beautiful. She is the most beautiful mubamedi isusu. Asi akaoneswa nhamu kuno kuSouth Africa, anofamba barefoot kuno kuSouth Africa, anaenda kunotenga kunopihwa zvinhu kumatakishop zvaexpire. Nokuti mutemo weSouth Africa unoti hamutengesi zvinhu zvaexpire. Asi vanoziva kuti ngatipe maimbo. Ndokurarama kwako. Asi akatumirwa malaita. Iye akati nevenuka. Akati kuSouth Africa ndinogara nendiro. Izvozvo kuti ndinzike kana ndikanzika kuti ndaitaura pano inoita hondo. Ndezvakezvo. Murume wacho murudzii? Ndokumusha ikoko kuChipingi. Iwawo ndezvakezvo. Hondo yekuti asei ngauye tiona zvitaure pano. Ngauye timumburudze panapa. Hondo inofesa nenyika kuti wakafungura. Ko imi munomuonepi murume wacho? Handimuoni, handitoendi kumba kwawo. Ndakatomboendako ikatoita hondo futi. Nokuti nyaya inonetsa SIS MELLY ndeyekudai unenge washanyira mwana wamai vako. Woona achishungurudzwa zuva nezuva. Woona achishushwa. Iwewe dzimwe nguva muvhizita ndiwo wabva watenga hofu. Murume oshusha kuti musabika sadza katu, musaita sei, ushusha zvaasingatengi. Munonzwawo sei? Zvine
zvinenge zvakaoma. It's a very sad situation and apparently hapana zvamunogona kuita because munun'una wako wacho asi kuda kubva ipapo ari kuda kuramba aripo. Asi kuda kubva ipapo ari kutochengerwa kunge munhu akarooriwa. Kuchengerwa munhu asina kurooriwa anotopuwa masanction nemunhu asina kuroora. Mai vakashaya 2010 haana kana kunzi enda kunhamo haakuzivi nyaradzo yamai yakaitwa haana kana kuuya kumusha. Saka ndo zvangati ngandiponewo nditaure kuti kune munin'ina wangu uyu ari kubotswana zvakangofanana nezvakaitwa kune munin'ina wangu iyeye akatsakadzwa. Handingatauri kupfuura ipapo. One day I can say kuti akadestroyiwa. Akadestroyiwa, so beautiful girl, anoshanda zvisingaiti. She's a very hard worker. Kushandi zvisingaiti asi anoshandira mahara, anoshandira vana vake kuti vaende kuchikoro, kutengera vana vake uniform kuno kuSouth Africa. Murume aripo chaanogona kushusha, ndo panondirwadza ipapo. Hanzi pane munhu andati auye kuinbox tiketi dhololo nanhasi. No, zvinoitika pamwe munhu auya kuinbox yako kufacebook manje musiri mafriends, saka message yainoenda kunonzi kuspam. Handiwana kuspam kwako ndo kwainoenda, saka iwe wakufa kuti enda kunotarisa kuspam message chadziona dzevanhu vanyuwani ikoko. Kana mamusiri mafriends message auioni ipapo inoenda kuspam yonowanda ikoko wotozoitsvaga iwewe. Pamwe auya samusi kana musiri mafriends auiwani. Nyaya yako madhimbe inorwadza yemwana uyu naiwe. Saka otongotambura muchiona henyu hamuna zvamungaita. Akutotsakadzwa mwana iyeye, akutotsakadzwa. Ndini ndoda kuedza kumisa musoro ikoko asi handichadiwi ikoko, handichadiwi nokuonekwa nokuti ndinosvika ndoona kushushwa kwaanoita, anoshungurudzwa anoitwa sei, saka zvinondirwadza. Inini ndobva ndasimudza musoro kuti uri kudaro sei mwana wamai vangu. Unodi kuroora mwana wake waakasiya kumusha, haendi kuchikoro, izvozvo unofamba magaro ari panze kumusha ikoko. Mwana wake chaiye akasiya. Anonzisa tsitsi nyai. Uyu mwana wakutokura kumusha, haambozivi mai vake vakamusiya achiri mudiki chaiye, ari pamakumbo ambuya airwara, kusvikira abva pamakumbo mbuya vafa, ndo nyaya iripo. Saka ndida kuudzawo vane zvipoba izvozvo zvinenge zvichinyepa kuda usipo kana zvichinyepa kuti ndichazogara newe kusvikira wafa. Chenjerai, vanenge vachida munhu wokurara naye, wokuita sex naye zuva nezuva for free, pasina kana kuti vakubhadhara kana kuti vakuwitsa. Isiraroora, havaroori imbwa asi vanonyenga imbwa, vanowata neimbwa asi havaroori imbwa, asi unenge wabviswa kumusha waziuya kuno. Saka please be careful. Zvakaoma. Right, thank you Madhumbe, at least wamupawo advice achata zvaanoona kuti zvinomitira. Thank you so much. Right. Hanzi namukona nehanzvadzi Leon. Hanzi nehanzvadzi Leon SIS MELLY ndiri Gribet. Anditika ndakudza munhu kubva kuZim, but guess what? Asvika ndakamupa mazi love SIS MELLY nanhasi tritese. Well done hanzvadzi Leon Liam. Well done. Ndozvatoda izvi. But vashoma manje varume vakaita sewe Leon. Vashoma. Varume vazhinji especially kana ndakamupa lift wakanga uri pai, uri shoferi, wanga uri mutraki. Varume vazhinji manje kana atongokwidza mumota imomomoka akatotsotsa bhinzika atopedza. Hapachina makisisi mashoma akafanana neyako kuti unobva watoti no, let's be serious, totovaka imba. Dai taiwana varume vese vazhinji dai vaita zvamunoita izvi, zvakaita zvawakaita izvi. Aiwa, dai nyika yakanaka. Dai zvinhu zvakatonaka, dai vana vasingachemi. But havasi vese though, kuna mwe vakatororana neFacebook iyoyi nemasocial media iwaya nemawhatsapp iwaya vatogara ma8 years ma9 years. I think zvongodependa nevanhu zviya. Zvodependa nemunhu kuti munhu wacho wadana nemunhu akaita sei. Anomaona. Zvodependa nemunhu, I think. Anomaona. Right. Okay, regaitinzwa vari kufona ava. Twakatsoswa kusvika papi. Hello? Hello, SIS MELLY, masera sei? Ndaswera sei, wakatsotswe? Ndina kutsotswa ndawina tiketi ndiri Bheka Nyamukachi. Aizvi ndati unondibata kuWhatsApp kwefoni yauri kufona iyoyo kuti vati ndisazokangana zita rako ndinyore pasi. Zvakanakai. Alright. Asi ako kutsotswa wakatsotswa ko kungoti wawina tiketi saka usiri kuda kutaura nyaya yacho chete. Asi wakatsotswa. Wakatsotswa sei naiwe? Ndakafigwa dzikauya dzikati zvinhu zvabhudhi vedu chichi it's a lot SIS MELLY zvoda tapa takatarisana. Anga afa iye Gribet.
rini 2001 vakauya hama chikaitipe zvose ukavapei handina ndakuvapa mari vakati toda kutenga chigayo chekuti vana vagozochengeteka saka pakunoti ndovapa mari zvikanzi tozoroita hafu tokupa mashares kana tatenga chigayo nanhasi. chigayo chichikoi chiriko ndo vari kuchishandisa. dei ukazasina kupapa kana sendi handaigodiwa tete. ndovanyima kuva nebasa revatete ndovaivatarira nzvanzi yave unovanyima ivavo ndovanga vachitoriwo sinaitori peri vavo nyange kunyengera mugudhi vavo magirlfriend vainengera. zvakaoma oraiti rebheka ndokubata kuseri zvakanaka ite. pane hamboti kwai ndifonerei bheki ndandasati ndava nangu yekumufonera bheki rega nditrai kumufonera bheki tione. hei vanhu vemusouth africa vakutosa vanhu bhinzi vakomana so zvakaoma. hanzi I know a guy top feni yenyu SIS MELLY akatsoswa kwambolisi akaitisa akadii. Hello hanzi akaitisa musikana passport kome ndechiri kuti achitiza seko iriwo komende yatwinjei uri kuya here kwaiti. I know a guy top fan in SIS MELLY akaitisa musikana passport bva amukwidza ndege musikana abva asvikira kwasisi vake zvake. kwakuri kuvanga vasina mbonana here naitwinjei bcause kana vanga vakamboonana vakambosanganawo pamwe pane zvakanga zvamboitikawo musikana aisiva. ndiani top fan yedu iyoyo pano iyoyo timbomutsiura kuti unongotanga nekungopa munhu sei mari iwe ndiani yeye. right ndimboverenga hangu dzimwe nyaya dzotumirwa kuwhatsapp kwangu kudzozomboni disturb kana ndiri panapa right. pane vamwe vachiri kufona here chandiri kufunga kuti guys ndiri ndechekutika right. ini chandiri kufunga ndechekudai so guys nyaya iyi kai nyaya dzematiketi hapana munhu achapiwa tiketi kubva nhasi usina kutaura nyaya yako todzoka nenyaya iyi neWednesday. saka venyaya dzenyu imi varinda kwaiti mochigadzirira nyaya dzenyu. That's the only way yekuti nyaya dzamunoda kuramba nadzo makafumbika muzvifuva menyu. musi weWednesday todzoka nenyaya idzi handika modi toti right fonai tione handisika palive muchitaura nyaya dzenyu ukataura nyaya yako utinge gotiketi rako wotaura nyaya yako toaaa hani mana square hani mazoona zvichinda zvikadaro nokuti ndokutotiwe nyaya idzi otherwise hamudi kuti mungotiudza nyaya dzedu munoda kuita pasoteerera nyaya dzedu pana pane dzevamwe musikadi kuburisa dzenyu. saka munhu nenyaya yake netiketi rako munhu nenyaya yake netiketi rako vangagara vatovanavo vaitawo laki vawana vaitawo laki. saka musasana Wednesday musasana kudzai mogadzirira handika imi vediaspora ka musaburitse mogara muWednesday muye kutomoya pana patotandara pano muri kumanight shift paya me muri kunight shift tishandara pano ise tichita malive tiri kuno muchiona muri kubasa tichikutandadzai munhu anenge apindawo achitaura nyaya yake momunhonga oka motikatiketi umwe opindawo kutotaura nyaya yake momunhonga oka handika because even akoma wangu Petronella Samati havasati vatengera munhu tiketi. akoma wangu Petronella Samati havasati vatombotengera kana munhu tiketi havasati saka tikagara tambovhara tapedza kuti namba yedu yakwana tavhara takuchironga manje matransport kuti vanhu munofamba sei kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. hanzi kuEurope a lot of vakadzi vakaunzwa nevarume vakasvika vachitiza because Steve varume vacho nemhaka yei vasvika vachitiza nemhaka yei varume vachisvika vachitiza
vakadzi achitikashitiza nemhaka yei because varume vanenge vapanduka but alright itopic alright Steve that's a topic atiri kuuya nayo zvakare tiri kuuya nayo topic iyoyo tozonzwa hanzi Luluja mutingale thank you Luluja thank you takuzonyeberwa manje nyaya yekunyeba tinoiona Faith tongoibata kuti ndekunyepa totokuudza kuti ukunyepa totokuudza kuti nyaya yekunyepa unotoiona kuti iyi nyaya ndekubikwa iyi yeshuwa totoiona hapana vandotaura nyaya dzeshuwa noti unogona kungotaura nyaya kwavanaire kunyepa hapana tiketi at least vawana nhasi vawana saka guys vasina momiramira handika nechitatu tobatana dai mangwana pasina vanhu ndoda kuuya nenyaya dzavo ndaidini hanzi ndikuuya neyangu sisimeli ngadziuye tinoedza kutsotswa idzo dzidzi dzatiri kuda dzokutsotswa bhinzi idzi ndisatiri kuda ndisatiri kuda idzi dzedzo Wednesday time ede mazuva ese manheru nyaya mberi tiketi rako shure nyaya mberi tiketi rako shure Twin J uri kuya here kuhaiti Twin J ari mugozi Twin J ari muPretoria kako Twin J magime maidoidoi ndo nyaya yacho maidoidoi ndo nyaya kunongoti akasongopema vasina chavanotipawo maoko anogezana ka izandla siyagezana tit for tat I give you give nyaya mberi calling but no call chelele ndikufoniwa wena kana kuzviona alright chisevhai makozi enyu for Wednesday chisevhai makozi enyu for Wednesday nhasi atina hapana vanhu vakawanda chisevhai makozi enyu for Wednesday save your calls for Wednesday mofona handitika save your calls for Wednesday hanzi na miska Linda natengera okay miska munocha kutengera uzondipa kuseri kundizive kuti ndiani hanzi swiga ite sei hanzi swaga live swaga chi matiketi 700 hanzi swaga ite sei kona ngekere comment yake right. Hello, caller. Hello, yes, what is it? Huh? Muchiri pa live. I said that unenya kwakatsotswa here. Tati kuti kama chiseva kadi mse Wednesday panenge pane vanhu vakati wandei. Nasi timbomira panapa Wednesday ka mozofona mutetaura kuti makatsotswa sei tinyaziva kuti makatsotswa sei alright iripo yes homi Kiara zviri sei Kiara how are you my sister right guys tatandara munozoti asinga ndachiti ndikuya pa live 15 minutes ndobva ndainda nokutaura nyaya yaiti ndobva ndatoinda tatozita ka live kedu kanakidza chaizvo panapa tatozita ka live kedu katotinakidza cheko turashoma ndozvandokudirai madiaries you are ever ready thank you Mimi nekuvhura musangano hanzi last call mtuli ndatomukata last call chirega tivaone neWednesday kusvikira pane zoti October tikavatora vose nhasi kutozodii rega tichachivatora tichifamba navo mbijana tatandara guys chirega ndinangu zvendopinda mumba panze pakutontonhora apa ndichinogara hangu mumba hangu tatandara tatozotandara madiaries are ever ready padiaries tonakigwa tozvisekera tozvifarigwa hatina problem nevanhu techizvinakirigwa tiri pano hanzi kakonzerwa naMimi Mimi akonzeresa tatandara guys saka tobatana mangwana ndika musasare mangwana guys musasare kunyaya yamangwana handitika inyaya inorwadza but ilife I'm so happy kuti nyaya vanhu vakapinda pakaoma vese zvikuru semunyaya dzechihure mumastiti vari kubuda pachena they are free now they are opening up vanhu vaitadza kuti vabuda chara nyaya dzavo nenyaya fear of judgment but hanzi nemusikana yakanifonera nezu hanzi ndakafara zvisingaiti because zvinodhunu zvakatozara mumwoyo mangu but kutaura taitya because taidi ende munyuwani panapa hanzi 1 page randaona so far kuti haujajwe hauite sei hanzi kunyama tinoiunza George nyaya masare don't worry kuri kubhoya dzinonakidza toiunza inouya yemasare togona kuti kana takarelaxa zvedu nyaya masare iri kuuya George togona kuti minatoni Wednesday tikapedza nevanhu vekutsotswa beans ava vakangu tikatora 3 chete kana 5 yekutsotswa beans topinda munyaya yemasare
tikangopedza chete kana tokotora kana 5 vanhu vose kwabhinza andoona kana vapedzera nyaya dzavo totopinda munyaya yemasare because yemasare totoida iyoyo nyaya yemasare totoida because vanhu vakawanda vatoziva mwe vari kungofamba nawo masare apa asingazivi kuti isare handichiona so nyaradzo bandambira uri munyuwani here nyaradzo asi zita iri bandambira asana mboriona iri zveshuwa unogona kuita munyuwani anogona kuita munyuwani zveshuwa handizivi bandambira sene mndu yandararaskai hanzi father diaries sandimhaka father diaries ndatovasuwa kana neni shamwari varova ndatovasuwa father diaries avatombori pana father diaries vakafamba vakaenda kune imwe nyika nezvekubasa kwako vachatouya mheni kutochayarini nyaradzo bandambira takugamuchira nyaradzo we love you so much vedu ndipeiwo munin'ina wanguyo kana kuti mwana wanguyo nyaradzo bandambira malove nemalikes pano padiaries we are a family vedu vakomanaka hanzi nanompilo munhu anogesa kangani pasi vanompilo ina angu handiziki nevamwe indogesa kaviri ndogesa ka2 handiziki nevamwe so nyaradzo tinokugamuchira pano panapa we are a positive vibe family zvawauya kudai watijoina kudai so aiwa uri toriwa tove part of us, part of our family ukaita nhamo tinenge takamira newe ukaita chinenge chaitika tinenge tiinewe andichoona ndo chinonzi diary family ukati fambe nesu kumberi uko pana panotwa registration haibhadharwi kana cent unongoinda pana pane structure iripo pana chairperson pana secretary pana treasurer handitika kozoitawo chairperson woku SA kwoitawo secretary woku SA kwoita ava ndataura pekutanga ava ndeve overall pasi rose because takasiyana vakazara panapa takawanda so nekufamba kwenguva unozongoregister registration inobatsira kuti ukanzwa iwewe kana kuti wafirwa nemwana handika ukauya uchiti ndafirwa nemwana mari yangu yekuti ndivige mwana iri kushota handi tinongokubvunza zita rako ndiani wobva wati ndonzi nyaradzo bandambira tinongoenda kudatabase redu tinotsvaga nyaradzo bandambira kana tawana aripo nyaradzo bandambira takutodiwo takutopindira takutobatsira kuti mwana adi achengetwe hakubhadhari senda uite sekungonyoresa matozi ako kuita kuti tizive kuti you are part of us chete so ve-SA vese vasati varegister vari kuda kuregister please isai madetails enyu kuna admin kuna chairperson wenyu kuna queen isai madetails enyu kuna queen please nokuti chairperson ve-overall vandifonera zvacho vanoda kuvhara zvinhu izvi saka make sure kuti mabata queen crunch mamupa madetails enyu andika because akazotwera timga ku-UK mudatabase ka vakavhara hapasisina mozomirira futi pashavhugwa kudai gore rinouya kana rinouya museri amen saka iwonewo zvozorwadza vanje kuti uri mumwe unogara uri pano hauna kuregister wazorwara manje wakuya chiti ndikurwara kuchipatara kwanzi kuri kudiwa ndimunditengerewo ropa takubvunza zita rako zita riya riri mudatabase takuti aiwa shamwari hatikwanisi kubatsira tisingakwanisi zvishuwa because hausi umwe wedu wanga uri pano mudatabase haumo sei gara wakanyoresa andiona gara wakanyoresa totokurambira kuti pana panozara vanhu muzakaisita kutiita live tiri kuma 1000 something handingazozivi vese but ini ndakuita ndichiziva vakawanda vacho handimaona saka zvinozonetsa titi uri kuti uri mumwe wedu pano sei hauna kuregistiwa sei vakuramba kubatsira zvoita kunge vanhu varamba but vasiri ku-SA vari kune dzimwe nyika batai ndofunga ndo vakatovharigwa mupanze manje because vanhu vakaregista kudhara vekune dzimwe nyika vakaregista kudhara queen mamubata kuapuko kugroup rehaiti kokoko kana group re-SA rewhatsapp ari kokoko ndiye admin kokoko munomubata ikokoko kune dzimwe nyika I think zvakavhara vanhu vakaregista kudhara vakavhara vesouth africa ndakatovakumbirira kuti vakomanaka vesouth africa vateereri vanhu vangu ivava vesouth africa vateereri kuvharwa registration varipo zvavo vakuzoti SIS-MELLY hatina kuregista vakawanda ndikatonovakumbirira tichivapei period yekuti vavhure vangoregista kubva mavhara enyu saka kune dzimwe nyika I'm sorry but I think right now vakavhara i-SA chete iri kuita izvi neBotswana I think SA Botswana Namibia Zimbabwe I think fani madhumadhuru SA here enda kuna queen unonyosa kuna queen uko namba ya queen inoti kudiko mira itoni mukaenda kwaari anokuningirirai anokuregister ikoko ono ndiye ari kuregister oro ari kuregister namina ari kuregister ndiani ikoko mira itoni register ndimufonere auye nisesa namba yake apa Botswana South Africa Namibia Zimbabwe. Hello? Queen ukudiwa ku live. Urudiwa ku live. Alright, ndikuya ku live. Ari kuuya.
vana ese havanzwi zvavharwa vakazitaka kuti nditi tone vasina kurejesta chona vakatowandisa vanhu kungazoita ugwa every time one kuma makanyararirei kwaiti hatisingazvioni mamusingazvioni muchigara muri vamalive kutozungaira zvavo wini zimbabwe muri kunyoresa kuna iye nhingikiri kuna iye queen yeyu africa yese munyoresai kuna queen iye vanhu vari kuafrica nyoresai kuna queen iye vari kudiaspora motenda kuna chiya pese munorizina but I doubt kuti handizivi ingoendaiwo munorizina ndakambotira kurizinira vamwe vakaramba zvachose diaspora handifungi but imboenda imi muchizvienderai kuna mukoma Gordon Changata kana kuti kuna Andiselina munotaura navo munotaura pamwe munogona kunzwa ndakambozama but zvakaramba but you never know ka imboenda imi munosvikota tauyawo tasina kuregister tiri muno mu UK tiri kuregister kuti rine WhatsApp group reve UK iriko but rakazara so ahead WhatsApp group ravo rakazara so kutoti vakuri vamwe vari pa standby varitotochezotopinda pai kwai magroup acho ameno vakazara kugroup reUK vaitofunga kubvunza toita sei kune vanhu vakazara but kuna une 20 something vari kuda kupinda but haripindike rakazara saka mutocheta sei baba saka I think alright Hannah, just all the best just go and try munogona kunzwisiswa zvenyimi sezvari kuregister South Africa yeAfrica munogona kungopindawo hanzi namainiki kuregister chi ndaneta vantotaura ini mainiki mozotsedza niki life hanzi vanotoregister UK why washingi haionozikama hako maybe nenyaya yekuti vanokuziva maybe ameno maybe akona kuti uri supporter hombe maybe vanhu vachingoti hazvitombozeti twakurambire kuti hatikuzivika hazviti maybe right uyu ndiye queen wacho ndiye wamunoenda kwari ndiye queen wacho yeyu ndiye chairperson wacho ndiye wamunogoenda kwari ndiye anokuregister iyeyo saka guys pangu ndapedza Australia vakapinda iro re ku-UK Australia shama vari kune iro re-UK Australia vari kune re-UK but Australia ndofunga ndine macontacts akawanda yana kuAustralia inini modi ungota renyu group nai because munotodarika 30 kaimi macontacts andinawo vanhu vari kuAM yowe hanzi hatina zvichiziva noba natichiyapeseni chete vanyora haisi language yomwe munhu yape chiyapeseni hanzi personal assistant vatoriko vari kumiramira kudhara mainiki variko kudhara okay so Australia madingwecha group renyu ndokupai macontacts acho ndinawo I have the contacts dzevanhu madairies chaiwo ari kuAustralia munotosvika motodarika more than 30 mukaita group anenge akireta group racho akangoti charivhura reAustralia ini ndokuedhirai vanhu vacho imomo ndokuedhirai vanhu vacho naimomo mopinda mongoita kagroup kenyu kako keAustralia ikako moisawo muAustralia imomo bva mangoisawo Canada imomo neAmerica chadokura chigroup chenyu mongoti Australia Canada America moita chigroup chenyu makadaro ipapo ndokuve vanhu macontacts ndinawo imi munogona kusazivana but ini macontacts ndinawo vhurai group ndokupai macontacts Dubai haina mbovhera tagwa nezvayo handidi kunyepa Dubai handizivi kuti vakuregistepi handizivi ndoziva Ireland UK vamwe vakuna naAmerica vakapinda mune reUK nevamwe vashoma veCanada but veCanada veAustralia vakavhura group rava toita kuti veCanada vapinde imomo neveAmerica vapinde imomo neana Greece vava dzimwe nyika idzodzi nokuti zvinobatsira kuti imimi even muzivanewo pachenyu kana muri kunzvimbo imwe chete kuti kwaita maipaida vari kuri kuAustralia kupi kuMelbourne uko handika mumwe wedu vashekirwa nemwana handika makutoronga kokona kuti moita sei kuti munobatsana nemumwe wenyu noti handika muri kudiaspora ko munenge musina hama dzinenge dziri padhuze munhu anogona kungochemwa kana nevanhu 4-5 haana vanhu vari padhuze vanoziva saka mukaziva nawo mukaendawo kuti takunomirawo nemumwe wedu handimaona zvino zviripo zvinongonakidzawo whether zvawira kwako kana zvawira kupi zvino anongoziva kuti ndine vamwewo vandinawo pano as long as risiri group remakuhwa chete handimaona zvongobatsirawo
iyo zvindikaenda fanhasi munona South Africa zhinji yese apa hafi ndoti kurukuru toenda tofamba sei kwaSIS MELLY kana kuti akanzi vafawo nditoti nei saka tinanga nepi handei address yakandiri kwere kuti tipe address tisvikeko takutoenda handimaona ndizvo zvinongoda naishumbure zvako zvinoita kangani. Thank you Mai Maponga. Mai Mapongs supporter yedu hombe pa UK apa. Mai Maponga imeneyo imi vari kuti kwa muchete ndati vanhu asati puwe matiketi kusvika mai nenyaya dzenyu saka Mai Maponga garai netiketi renyu. Agnes vhura rivhure kana wavhura wondiudza. Ndirivhure Agnes ukarivhura wondiudza. Ndokundo wouya ndokuedhera ndo wongonditi admin zve 2 seconds chete ina anga ndipindi magroup enyu ndongoona magroup but andimo ndenisimo anoona ukarivhura ndongoona kuti admin ndokuedhera ma contacts andinawo chete ndobva ndabuda mosara mega mchizivana ikoko uvhura sa guys ndakwinda ndikatobatsira mangwana 7 manheru sharp 7 sharp Chennai SA takatadza aiwa Chennai kwakavhurwa rechi2 reSA kune rechi2 group shamwari dzinomira number dzipi to add you idzi dzandotaura newe idzo dzedza Agnes idzi 064 895 4837 dzewhatsapp idzi shandisa idzodzo. We all need friends sometimes guys ndochokwadi tinotoda vamwe vanokumira navo kunyika dzati dzakasiyana-siyana ndochokwadi chacho chiripo chaicho ndochokwadi hapana kuti chitotoda vamwe vanhu kutomira navo chaiko kana nhamo yauya wega ungaimboikusundi. UK group ndoriri kunzi rakazara but SA group kwakavhurwa rimwe kune rimwe rechi2 SA group antori 2 magroup eSA vanhu vacho vakawanda kuSA zvokuti vakapinda vese tosora ratozara mangwana chai. Queen hanzisa namba dzavo apa regai ndikuisei namba dzaQueen wacho hanzi nemina wangu munhu anogeza kangani pazuva munhu anofanira kugeza ka2 pazuva anoona kuti nemazimakeup apa pana munhu avo vachine makeup anoziya haunga vachine mazifoundation aya saka unotonogeza andiona wobvisa mazifoundation aya plus ungoti wawaswera the whole day uchidikitira unofanira kungogeza andiona ameno kuti wamanogeza kanganiwo handizivi wangu. Iyo namba ya Queen ndanyora namba ya Queen hanzi ndipewo link Chennai inda uya ukauya kwatiri tokuedha hatichapi link because manga makupinda maghost anouya ari vari varume voisa uye vakadzi masitei vakadzi kana kuti ghost chairo ve South Africa hatichakupei link uyai kuwhatsapp tikuonei kuti ndimi vanani tokuedhai kwakwa kupinda maghost uko munovaziva vana chitaura kuti vane mamonitoring spirits vava vanga vakupinda mugroup imomo kuda kukanganisa group saka tikuitira zvekutotanga taona munhu Evangelist Deborah Faye guest yedu yepa UK Faye yasvika tachitaura mama Deborah live yanga itori yenyu yatatichita panapa tachitaura nezvenyu manonoka kuya chete mukatasa kutanga kwelive tachitaura nezvenyu ndima muri topic panapa but yazongotwistawo hamene zvazongoitika pakati apa asi ndima tombotanga muri topic panapa saka guys Easter kuinda taini chera ndeipi ari kuti anotengesawo magloves aya ekwaiti emarace aya please tibatewo vanhu vatambura nekushaviza kuti magloves owanikwepi asi tiri kuti isusu its compulsory tisingazivi kuti anowanikwepi asi tiri kungoti its compulsory tingoshanda nefaith animaona tingoshanda nefaith saka guys please ari kusonawo tida kusapota nawo kana uri muese uchisonawo magloves aya touyawo katodiwa vanhu votenga kwauriwo magloves acho ewayo haikona kuzouya madhumbe haikona kuzouya nemagloves ako erabha ele kusukisa toilet aya aunoshandisa mumba kwako wouya wakapfeka magloves iwo asiriwo magloves ari kudiwa madhumbe fani madhumbe
usizaya nemagloves ako eyelo ekucleanisa bathing room toilet aya tikuri amagloves eningiriki. Yes washingi, thank you aiwa tikuita video call we want to see who you are because magosi anga atopinda kudhara kuda kuvhiringidza saka video call we see kuti ndiwa ani then we let you in. Iwe kwinisa uchika hariko kuningikiri unotitengerawo hatitozivi kuti aripi fani chera zeri magloves eyelo erabhaya akazi akapfeka magloves ered eyelo erabhaya haana shuwa akafani chera haana shuwa wagona hanzi mashops anoita zvemawedding